Hello guys. Hello guys. Maswera say andisikuda kugarisa guys. Andisikuda kugarisa. Tingoti wangu kana 1 hour ndobva ndaenda. Anzi makuzwa say nene zvakaoma. Zvakaoma. Ndaenda kuchipatara nhasi. Kureview ndobva ndanobviswa vanovhura padumbu paya vachisa rimwe bandage. Saka kumasure kwa ndaitaura paningikiri paspe ningikiri perako paya pachidya paya panga pachiita mazidukunju aya yamanje anga avepo. Saka it was bad. Ndichisvika ndobva vasviko ti pakuda kubviswa skin ndobva guys zvakaoma. Nhasi ndakutombofemesa cheche kunzi kwai umboti dhakigwembija live mva vatanga kupara vachibvisa skin ya vachipara payapa vachibvisa skin vachipara vachibvisa skin. Saka vapara uko vabvisa ndiri kufamba ironda kai rinenge ritori ronda. Saka ronda rinotorwadza. Ronda rinotomborwadza. Saka ironda rinotomborwadza zvese nepapa handi pavanovhura pa vanocleana minoti chi kana chicha vanenge vachicleana nacho. Saka vachibaya saka vanotodzimbira zvacho vanotodzimbira guys. Saka ganditese kukutaridza imbijana minoti munogona kuona apa pande apa handi muri kuona bandage iri handi muri kuona iri bandage muri kuona iri bandage iri zeni rimwe racho riri apa. Nhasi ravazoisa para pakabvisa skin vaisa apa rakabvawo kudai kusvika. Saka handisi nditopfeki kana handisi kutopfeka kana trouser rinobata kana chi iko inondi kutopfeka skate chaiyo inenge comfortable isinga disturb. Saka ndiyo yandenge ndichitopfeka hanimona. Saka mangwana ndichinda kubasa. Saka ndanzi ndidzoke neFriday zvakare hanimona. Ndanzi ndidzoke futi neFriday. Saka neFriday ndikudzokera futi vanhu vachinochinja futi vachiona vati kana taona kuti zvaanani then tochikurefeya kunani kuna GP wako kana kuti teta kuona kuti zviri sei togona kukupa uchigona tokudzidzisa tinogona kudresa wega sei uchidresa. Because indavaudza kuti ndechida kuenda kubasa zvokuramba ndichingonzi uya kana if it's possible you can teach me kuti ndinodresa sei. But paunga uchitodresa ndakatotarisa ndandichitoona kuitira ndoga ndandichitoona kuti okay ndo zviri kuitika izvi okay. Saka ndichita kuti kana vakazondipa after Friday vakanonditarisa panani. Saka vari kunditi musadire mvura because kugeza kwacho unoona apa guys nepapa pakunya kugeza ine manje handingagoni kugara ndisina kugeza zviti ndinojara kugeza ka2 guys ndotova kuti pane zvikushota. Saka ndandichigeza ndichipinda mushawa ndogeza asi pakugeza pane handisingaisi shawa yakadi ine pressure. Nanisa shawa isina pressure kuti mvura isanyanya kusvika uko. But somehow ndofunga yanga ichipinda hanimona ndofunga yanga ichipinda mvura. Saka toditi stop musaningirira musaramba muchigeza itoita inonzi dry wash guys. Ndagaya kuti dry wash very kuChouth Africa kwakutongopukuta netauro kwakutongopukuta kuavoida mvura zvakaoma skana zvakatongoma. But anyway ndio yatakutongotamba iyoyo ndio yakutakutongotamba hapana kuti tingati sazi makati ndakatsva necoffee basi accident basi accident ndakatsva ndakaguma coffee kudai ndobva yanoflya ichiteera ichiuya amona. Apa ndinanyanya kutsva zvangu paroko but vangoona kuti pane madukuduku vakazongobvisa hapana nyanya kutsva. Yes Nelson Angadzi long time how are you ubva vasongo na madam hanzi princess mvura ndizvonda kutoita kwanzi kwai nditoita dry wash. Saka ndoenda kutostika nayo dry wash zvaka unenge uchiwasenga usina kugeza guys. You can get paid smelly for this sick leave. Please you first because mnaita my blisters and get well soon. Na Leila Jones. Thank you Leila. Thank you. Moyo wangu unenge wakubasa. Apa vanhu vangu services zangu kubasa vedwe
anotofona vanchifona kasikisi pazuva. How are you? How are you feeling? How are you? How are you feeling? Should we ask to come and see you? But like unoti worried ona ivo, but anyway tinoita bo and saka plus imwe iri kugwadza guys ndekuvata neside one because ndingovata ne one side. Ndikada kuti ndinde kuside kuya kuchine maronda manyoro kunogwadza. Saka is either ndovata neside iri kana kuti ndoita samudenga ndovata samudenga kudai. Manje danger iri pakuita samudenga ini ndine masinus. Mumaziva guys sinus saya. Masinus saya. Saka ndikatanda kuita samudenga kudai kana akasimuka anonondiblock. That means ndotorara ne one side ichi full body strip was smelly. Zvakaoma Edina. Sandorara ne side. Linda Mjumi, I was waiting for you to ningirira mino so sina kusofona. Right. But anyway, tichaita bo. Vangonditi in some days to come vachatanga kukana pachidresa zvakanaka. Because even kanyanya kutocheka inozi infection. Ndio vanenge kucheka kuti hapana kuita my infection. Ngoti ukanzwa wapa kutotaka kana kamweya kasingahwisiki kana kachi ubva watomhanya udzoke chero tata kuti Friday ukara chero mangwana katozviwa utomhanya kutidzoka. But anyway, so far so good. So far so good. So guys, ndauya panapa. Yes, Shumbres. Thank you guys. Thank you kuti get well soon. Thank you. Ndandisi kutomboda kuya pa live but ndazongofosereza kuti rega nimwenda chi live chekukurumidza ichi ndivenda dini ndivenda ndangosiyana nazvo. Chekutanga guys, thank you very much. We were nominated and to be the best social media platform. Is it social media platform? Yeah. Hanzi itai wewe ndane police sure makorokoto praise wakatora police yake nezuro guys yesororo vanhu vakatora ma police. Thank you guys. Usakutora ma police, it's for your own good. Mazviona kazvinonzi rufu. I want kukuona imakutora ma police manje. Muri kutora ma police, torai ma police enyu. Mutore amunokwanisa mubhadhara. Kwanzi madima mbomira kuenda kubasa muzotanga kana Monday, please you first munochengeta vamwe. Munochengeta vamwe. Tangai kuzvichengeta imini. Kuyanonyora zvetikidzi twedza sweka munopenga here guys. Azonsera infection. Ndo panonyongotira yako avoid out infection apa. Hai yerudo cheriti. Saka tanominatwa guys kuti best social media platform. I don't know indazongona ndakutotumirwa kushonzi tokumburawo logo renyu ne picture. Ndobva ndavasendera. Saka team Joburg inini ndendisipo. Imimi team Joburg nemunotora award. Go and check the award. Imi team Joburg motongolayaza na ku Africa Joburg kuko kuti tiri kufamba sei moinda indai ne award wenyu panongodedzwa step mozara ku stage muchinotora award zvinovhumizwa muchinotora chi award renyu and nderenyu motora award ndere madiaries morichengeta tozoriona tozoritora tozoriona ro kuno tositaridza team diaspora yedu anditika. So please vari ku Joburg makawanda zvokuti mune group communicate in your group indai night that night endai no one wenyu ntangana 7 that's too late chenai tokuzati munochera team Joburg chenai muende munogamuchira award antika. So far tapiwa redu 1 amene kana kune mamwe achauya but tine 100 tapiwa. Saka itsai kuti munini murongedze murove pasi muende munotora award antika. Thank you guys for your support. Award raizouya guys musipo azvaifa zvakaita chokwadi pamwe pacho ningochitombofila kuti vanhu vangu vari kundiataka but no uyesimispa unotozoona kuti aiwa havasi kukuataka vanhu vakava. Vanhu ava vari kuda kutoti udzoke muline uite zvinhu kwazvo. Hamuzivi the kind of messages guys that I'm receiving these days. Hamuzivi. Nezuro ndakaita 3 good hours moms wangu vakandifonera ndakatogara ndichadza kurara saka ndandanzwa nekuside ndobva ndati regani mbomuka ndigare. Saka ndakagara nguva nesi vakavata ndobva meno tine makeni vangu extenda ndobva ngofona ma 11 takatozorova 3 hours zvedu tichitaura handi munoona. Saka imimi guys ndimi varidzive award iri. It's not me ndimi because pasina imimi hapana diaries yacho. Ndinorasika ndinomborasika zvokutodaro anditi maona zvokutombobuda musaga offline but I think of late game katakatanga kakane kari kushanda ende tiri kutongoenda takadaro game kakangoti let me just be me and me alone and me and my followers. I think it's working guys because you don't see what is talked about you don't get to see what they're bashing you vachitaura kana zvakuita ungori iwewe.
sorry sisi ndokufonera back ndipa live. Okay, no problem. Okay. Anmona. So unotozoona kuti but ndizvo zvaitaugwa ndezvandaingodzwa nevanhu kudhara. But nyaya yekuti nochitiwa ndiri vanhu rega ndipindewo muvanhu rega ndidai zvopesa zvaku backfire. Anmona. So now as it is so far so good. Anditika let's tongonamata kuti Mwari ari mubatsiri wedu tirambe takadai anditika tichingoenda takadai. It's really interesting one. Pandongouya muripo you are there. Totofara pano ndototi baba ndotoenda moenda wenyu kwamunoenda indotosvigarirawo mumba kana kutozvionera hangu mamuvi angu kana kutoita zvemhuri zvinenge zvakatonaka handina zvokuti kwai kudi zvitori right. So thank you guys, this is for you. Thank you very much guys. Nezvaigona ndaimbokupai muchirichengeta mose muchimboenda naro muchimbochengeta muchingoenda neawards muchigara kuva kwenyu naro mumwe nomumwe nokuti ndere munhu wese pano mudhiaris anozati mudhiaris nderenyu anditimaona. So thank you guys on this one right. Nyaya ndauya nayo vana tinoiziva nyaya iyi chimbomirai vana tinoiziva nyaya iyi chimbomirai handiti it was not sitting well. Hanzi inini ndakadzidza kuti comment section is very powerful pane advice very powerful manje. Comment section ndimi muri powerful musanyeperwe. Ndoda kukudzai guys comment section you shaped us. Kutaura chokwadi you shaped us. Pasina imi munoziva pamwe pachana makomenti anenge ari brutal. Anomaona but ukazonyatsogara pasi antika after the comment yasonati the way has taura ke ari brutal munhu but there's some truth in what she said or the person said about me. Andiona unotonyatso kutoona anomaona kuti no apa madai ukazo unenge chimbota handiti udzirwa ndiudzirwi but paunozozviteedzera unyatsonati it works. Anomaona vanotori ne best interest yako at heart. So comment section mutori strong ndimi social media yacho mutori powerful zvokudaro zivachi ezi munozoti confuse noti mwana zoyaone yake achidai moya nekomende yake achidai unopesera kushati ora itinodini wozongoita decision antika but kazhinji kacho pavanenge vachitaura vanenge vaine best interest yako ende pana madhairi zimaendaidza kuti pane vanhu vakuru kana vachikuudza vatuke vanotokuudza zvoti wega unotogara pasi and you start to introspect kuti saka kana mai avachindudza kudai munhu mukuru kandira kuti izera rangu kana kuti mudiki kwandiri bijana vatoona wega unenge wawega uchasati vatoona. Andiona apa pana zvokuita zvinaro kana kuti kudini vatoona panofanira kuti pagadzirisike. Saka ndo chokwadi chiripo chaicho guys ichocho handiti mazviona ndimi munototigadzirisa kuti tive better kana kuti tive ndikave toxic muzoti ndimi guys mukaona ndakuita toxic it's you. Animona it's you guys mukaona ndakunzi best it's you because ndikakanganisa mukandiroverera maoko. Animona apana zvamuri kuita ndikuto inini chitonagwa nekuona maziso enyu nekuti ndine vanhu vane backup but ndichitodona ndichitozviparadza nekutoparadza vamwe but mukamira kuti titori pano ndakuna titori pano ende tikutotaura zvinotofaya but anyway tapedza yedu apa. Hanzi comment section inokuuraya igokumutsa kuvafi aiwa ndiyo inokumisa ikudzosei kudai tine vaya vari mumabackground but yesaya vanokuudza zvine musoro kwakubackground ndine team riri strong shame ndine team riri strong ndine vanhu totoenda nobvunza advice kuti iwe apa mbona situation iri apa ndoita sei utotaura kuti no apa pade madai apa paidai so vatomhanya ari mucomment section vanotomhanya kuya kuseri kwaona kuti uda kudai so vanomhanya kuti ndaona muchida kuraisa kana kuti ndiri pano kwezi dzinobva itopopa up kudai kuti muda kutaura nyaya iyoyo please skip vanobva tokuudza andiona because I'm going to avoid my problems. Antika. So I want to say big up, shout out to Letu. Antika, my sister, I love you so much. Shout out to Florence. Shout out to Christine. Shout out to Mai Changata. Shout out to Nosta. Shout out to Mama Makawandisa. Baruku Manchester. Guys, Makawandisa. And you want to continue to do my most in master, but Makawanda. Right. Saka today guys, it has not been sitting well with me. Nyaish. Asi vakawanda venyu matotikanga mwe kana kuti hamusikuisiva saka zvandafunga kuita because hazvisingatsondigarisa zvigara nyaya yasingatsondigara zvakanaka mirai itenge kudzoka back kuti 1 nyaya iyi munyatsoinzwisisa kuti 1 then totangira ipapo antimaona totangira ipapo hanzi arisema James zviri kuita zvichita hazvo nani wazvo ironda rinotora nguva kupora ironda asi zvichaita saka iri wanga warova James wamomboye wanga uri kupi wanga warova and shout out to me yes shalom shout out to you too shout out to you guys right sorry dear ndave pa life antika so I'm sorry to do this antika asi ndofunga ndakutsanangurira
I know kuti you might feel abandoned, you feel kuti amene zvinoita ndakutsanangurirawo ndikati iwewe kusati kwakoka zvimwe zvinhu kana uchinge wanzi unofana kunamata because mhepo dziriko, mweya chaiyo isingadi chakanaka iriko inotomira kuti kukuvharidzira kuti aufanirwa pana chinofanirwa kuitika. Handinoziva yeko unoberekwa itisingaziviwo isusu inenge iriko. So sometimes you find kuti vanhu vanogona kuneta, vanotanga vaine ginger and then voneta. Ndosaka nachiza ukati ndinotenda mai vanonzi mai Changata, big out to my name mai Changata, shout out to you my name. Anomaona because mukadzi uyu zita renyu ndorabuda ikoko kuti mai vai vanondisimbisa every day. I thought kuti makatorasa conduct zvikanzi vanondipa mavhesi vachinamata neni every day vachindishingira namata. So zvinonakidza kana uchingonzwa zita richingobuda from a member, you know, atoriwo nemaproblems ake out of the blue kunzi mai vakati ndahwa kufara chaizvo. Mai nini rambai makadaro. May God bless you. Saka takutanga kuti one my sister, ngatitange kuti one. Andika let me take it upon myself inini. Anditi tiche zvinhu izvi. Ngatitange panyaya kuti one pamunzo wenyaya chaiko chaiko. Hande ine nyaya. Visai pa loudspeaker iri kuzhezheredza. Visai pa loudspeaker iri kuzhezheredza. Taura chinzwi. Ndizva hondo ya imhini wakabata ndosaka ndiri kunzwa. Unoona sometimes ka inini hangu I don't know that this is how I feel. Inini hangu kana ndatozvudza ndakudya mbuka ndotodya iri hono. These people what nechiti tukuita hide away from ka my sister avakubatsika nechinhu. They will laugh at you kuko kuseka. Chano kubatsana nacho hapana. Antiona. Let them laugh. My sister data isekwa isusu data kafa. Data ifana kutukwa data kafa. But here we are and we are going strong. Antika remove mentality yekuti ndinoda kutobata mino kuzvitadze kufara nokuti kutaura nyaya yako kuti ubatsirwe just because kune vanhu vanenge vakamirira veukama vanhu vechi. Be brave. Stand your ground. Avakubatsira nechinhu vanava. Anzi voice riri low wedzera volume. Yeah. Asi bangatanga kurarwa nini iri grade 5 andidi kutokera kumashure zvakanyanya kuti ndinoda kutenga data ishoma. Winza ndipe number yako ndiyo andi idata rechi Telkom. Right guys, ndinokumbirawo munhu wani ari ku SA auye anditengera data reTelkom atumire pa number idzi. Ndinokumbirawo ari ku SA auye auye kuseri ndikupe number unditengerewo data reTelkom uisubdata rakachipa data reTelkom. Andika ende vanhu vari kuti hatisi kunzwa. Anzi haitisi kunzwa. So ndikumbirawo munhu guys ari kuda hati muSA ndoitembaka idata chete. Ari kuda nditengerewo airtime kana data reTelkom amuisire. Anditika right, uyai kuseri guys, uyai kuseri. Anongoda one anongouya kuseri ndimisire atenge airtime yeTelkom because airtime achangotenga shoma haana data. Andimaona. Right, endera mberi. Right, abva touya munhu. Iwe uchiendera mberi. Ndakabatwa asi handina kubhuya kuti zvikurevei kana kuti zviri kufamba sei. Zvakaitika ndanga ndikurira zvekuma9 10 kuti kufunga kuti ndandine 11 kudzidzira kwandikuita zvinosiyana mboyatokaukaita makore asi ndozvendiri kufungidzira. Saka zvadaro ndakuma-form 2 ndobva ndakazoita pamwoyo wemunhu umwe chete izvozvo yemunhu aikubata yeye
mwana wakatete hanzadza akatanga kubata uri grade 5 uri grade 5 chibva ndaita nhumbi namwana wangu ndisepepawo asitazi kutomafambira mino zvakaitika enderera mberi namwana wangu mukomana akanyora form 4 dasire saka vabereki vakabva kuti nyaya ingainyararwe nekuti isusu taigara kutauni avo aigara kumusha ndakabva ndatendeswa kumusha kuna tete wangu kutonoita murora wavo tikagara svika kuma9 mwedzi tiri tose mairi mongu tikaita vana 2 komana nemusana asi aibata ravo izvezvi nditori nechimwe chindinito pakati apa chakamoka achindirova achienda kumagirlfriend achitataikangiruma chizvinekete tichirwa handisi kuziva zviri kuitika pafoni yako vanhu vari kuti havasi kunzwa makundizwa izvozvo izvo ava vanhu vari kuti havasi kunzwa ndati kutanga ndiri grade 5 anondibata tatanga chisadzigumo tosira kuita zvekurara neni alright handisi kuti ifoni yako kana kuti chii chiri kuitika handisi kuziva ndakuisira dhata rawatengerwa iro rimwe racho rauya handisi kunzwa makundizwa muri kunzwa here guys hands we can hear alright paloud wabvisa nditi hauna ma-earphones futi paloud wabvisa nditi izvozvizvi apo bvisa paloud speaker kana une ma-earphones ubvise ma-earphones haisi paloud speaker handina maearphone right chitaura chinzwa saka guys ifoni yake nyatsoteererai ifoni yake mototeerera data I think rakwana guys apiwa data rakawanda ratouya rakatowanda rakwana data anotori nemurato more than 100 rand right ende ramberi izvozvizvi yakuzvika ichaanani alright ndotangisa kana nokuti vanhu havana kuhwa shuwa indasingatovereki macomments but vanhu vangu vachitocomplain hatisi kuhwa alright ndati ndinourombo rekuti ndichatirebesei nekuti ndichatotangira pamashure nepandakambotangira last day ndakatanga kuda pachibharo ndiri grade 5 asi munhu angati ndatangi kuita zvekurara neni akatotanga achishandisa maoko kusvikira akuzorara neni ndamugrade 6 achinditi handifaniri kutaura ndakangoenda kuholiday check ndoigara kutauni saka ndaenda kuholiday kumusha ndozvaibva ndiita izvozvo kusvika ndakuudza mai vangu tina achida kuenda holiday katete asi mai vangu vangu vasingazvizwisisi vachinda ndibva ndazo hello ikuti chikata ndizoti network pauri here kana kuti chii but handei kusvikira ndakamutenda ipa pamuviri maive munetsidondo vakazviona vakataurira mai vangu vakandiisa tikaenda kuchipatara vavangu ndipo vakati hazviiti kuti tisindise mubhukuru ndobva vataurirana natete wangu ndobva ndavandisa kumusha pasina tete wangu wavo murume uyu mama watete wangu wavo ndobva ndatogara ndatovamurora watete wangu ikokoko ndakabereka vana 2 achida kurarama tese kwese kwatakaita ndakandiri mwana mudikispereki respect chaienda ndisingapuhwi murume achida kunorara kwaenda kunorara aienda nekuti kwaziri kudhidhe nekuti ndaitoda kutaura mazita nekumapurazi asi anatete aigara kumaruzeva asikwazine mapurazi saka iye aienda kumapurazi kwanza achinorara ikokoko achidzoka pamba ndindodzinde dzinoita imba natete wangu wavo ndichirohwa pamwe pacho tichirwisana kusvikira chigumwe changu 1 chepakati takatokwara nanhasi takakwara nekurumwa naye akandiruma tichirwa ndotatakazoparadzana ndanewana 2 baba yangu wazotozvikisana kuti joshua hausi upenyu ndobva wanditora ndadzokera kumba ndobva ndakazotorwawo
nehanzvadzi yangu cousin brother mudzimai wake akauya neSouth Africa kuno muri kundisa tukunzwi rushezherera dzayo asi tukunzwa foni yako kani asi yakafa akavanyatsi kuita asi kana mandipa 5 minutes ndikunge kuita ndikumbire yeah, I think ita izvozvo. I think let's do that. Ita izvozvo. Tenga 5 minutes zikati 5 minutes. Tenga ita chinja sim card semufoni imwe. Yeva ushandise yawo. Because Thank you vaisa data vese. Thank you. Atowana data rakawanda zvokuti. Thank you guys. Thank you. We are tenga 80 rands. Thank you guys. Thank you my sister. Thank you. Thank you. Regaya change phone. Regaya change phone. Because ziri kushezherera hapana zvonyatsa kutonzwika. Hanzi kunzwika asi. Yanga chinzwika here Natasha. No, Debbie man, ndati regaya change. Ati regai ndikumbire phone ndi change line. Saka I think regai aitigwe zvozvo. Regai ite izvozvo. Regai timpe 5 minutes ishoma. Gaiti mupe 5 minutes ishoma kuti akwanise kuuya akwanise kuti ataure nyaya zvinonzwika musiya atainyatsa kunzwa pa tinasi amene ndifunga foni yakaningirira hanzi data rangu ringaperere mahara ndapa wifi wosheli uri pa data usi pa wifi amanje yanakidza ichitaugwa ipapo kwa uchinyatsa pambawo nevamwe uchinyatsa kupambirana nevamwe sha niyera soko how are you hanzi but anga achinzwika vamwe vangu achiti hatisi kunzwa ka and somebody says, guys, the guy I told you, guys, the guy we had to put a thing. The guy we are told. I think we'll spy 5 minutes. Chiti, we are told. And you can be January. Mirai. Arukutaire, Pwane Munima not to Kutanga grade 5. As I said, what penetration ye chin, I shall sigwa mahoko, Dosha Aita, and I shall sigwa mahoko. Do Aisha diskwachibaiwa and then kusvika audza mai zvikazvizva zvitaugwi chichi arigaya dzoka yatsopurutsana mukurira gaya dzoke gaya dzoke guys gaya dzoke Hangu karejazo ndikareja nakana kumwenda mapurisa na mapurisa kwaenda vanta maumbwe cheo anakana mapurisa kwaenda kareja hana ndikana kumapurisa kwaenda gaito mufana kutsvaga tifonera mai mwana mapurisa hana kwaenda kareja mapurisa asi kutoenda zvandikutoona kareja takutofunga kuti nyaya yake anoisiya because why is he still writing why is he writing imuri tsikidzi dziri kufamba here gaito zvamuri kutaura here Mukuti yama tsikidzi dziri kufamba here. Is that what you are saying? Tsikidzi. Hi dear. Yes man, ndebe yako. Ndakawa kutsvaga nezuro but fone kuyanga isingapindi. Oh, all right. Niwanga uri kubasa. Uyu munhu anakuenda kumapurisa futi nasikawo. Atina tomboita nezvake because my brothers nefamily yangu Tama. These things saka we had to move out to Sikuno. They looked for another place for me to stay. I hate that's what you are Tama. Saka I had to sleep in a guest house in Zero Brooklyn. That's what you are Tama. I hate to Tama. Wasi wangu enda mtuse mu. Saka ngato my relatives zangu aramba they paid everything that you are moving now. Okay. From that place, it's not like there's no other places to go because you can't be looking after your shoulders every time. Nisho change. Saka ndichatongosvika zvifamba vanyowani ndotorongedza zvangu zvese zvichingori panze ndakapinda pasi tizorore mbishana. Iyo saka zvasiri kuinda kumapurisa kunozvichenda saka what's the way forward? To my side, I think personally, vanhu vakumutsvaga izvezvi zvivakuru kudarika ndosaka akutaura I think amene mulife makaita nezuro aiti chiko akazoti tabva panapa akazoya kusera akati kwai ndokumbira kuti nditaure naMerisa
aimbundisanazi ndikati aimushasa message I'm kuna not allowed Melis. to talk to him zvachose now. Nokuti nyaya iyi anzi akagara nemacases ake nema-C10. Itozikanwa ari from Zimbabwe, saka is a wanted person from Zim kwacho, according to what I'm hearing. Okay. Hanzi wakanomusa nyaya iyo, hanzi wakanoripota nyaya dzose iwe. Kai wakanoripota. Yato nevanhu vahombe ma-C10 vato under investigation yose, saka kuti ndizomubviswa ndizoita everything is because yaenda kuvanhu vakuru, ndosaka ndakanzi nezuro do not go anywhere because maitira kuita munhu tomuziva and it's not his first time raping kids. Hanzi atone mamwe kesi anogonota 8 evana varepa, hanzi ndizvemishonga yavo yekuba. Serious? Saka yo saka zvauri kuzopinda mudhuze imomo, are you safe? Mudhuze muno don't worry. The way ndaenda tomubvisa yacho is because I'm safe. Because ndatonzwa inini handikona kuti atondiudza ndiye atondiudza kuti munhu atama asi atoenda padhuze atogara mudhuze, you know. Saka ndiudza kuti are you safe? Aina mudhuze hapana zvavachandiita ikvezvo zvinyange kanzi andatama. Handiti inini wacho vanhu vangu vachiita monetary spirit. All my movements vakanditi inini I'm a psychotic patient, ndakabuda psychotic hospital izvozvi. Saka I don't have no say because handikwanisi zvokutaura sesimiri. I'm one of those people nombotaura, but I'm calm. Not kuti I'm calm because of certain things. I'm asthmatic patient. Ndakange ndichida kunetsana nevanhu kana machituka nevanhu ndosipedza ndamuchipatara nevana. Ndasaka ndiri so calm for every situation as much as I am supposed kunge ndichipopotedzana nevanhu. Okay. All right. Saka I'm calm because I'm asthmatic. So at the end of the day ndakange ndatama ndakange ndaita anything ndopedza ndamuchipatara nangu anochengetwa nani. Okay, ndishosho. Saka now I have to try to be calm. Okay. Saka now tikuti nyaya iko zvinezvi ama-C10 auri kutaura aya ndiwo akuti mutsvaga. It seems like that. I'm not sure because handisandanyatsotaura navo vanhu vacho vese as far as I'm concerned. As I was nezuro panakangonzi your life is in danger. Saka niye mwana handina kana kutozombokwanisa kana kudii. Aya ma-C10 ndiye kuZimbabwe here kana kuti ndiye kuSouth Africa ma-C10 aya? I don't know Sismiri right now. As I said, handisandanyatsoti gari nekudzikama nekutedzera nyaya dzacho dzese as far because everything is coming so quick on me where I do not know what to do apparently. Okay. Saka ndotoda kutozoti ndatodzikamawo ini ndata calm down a little bit totaikuzvisa nyaya yacho sekwari kuenda or what is happening on the ground. For now I can't say much information because I don't have. So waenda na-auntie? No, I did not come with auntie because auntie is the one that was actually threatening Nemuskane to kill Nyasha. And they tried to do that on Sunday. Okay. Saka it became a threat. Saka basically andizivi. Saka ndangotosiya zvakadaro because according to even brother yacho auntie ngakavaudza kati vanoenda because I got to know auntie through my other cousin brother. So my cousin brother akangonditi okay, if it's a problem inini ndindochi since kune nyaya case you don't do any transactions. Iye ngaadzoke kunoko. Adzoka kunoko isisi tinogona kumupa then kana pane nyaya ini ndinozoziva how to take it back kana ari involved. Saka iye handizoti what was the reason yekuti varamba vari kumba vachionesana neni or anything of some sort, but I think there's something more to it. I don't know. Saka varipizvo zvakainda handikati vakasara kwaKimberly? No, vari kugara naKim, vangu vasiri kugara pamangu the whole time. Vangu vachimbotora chikafu vachidya then staying next door. Okay, saka vasara ikoko. Saka kwana Kimuku vagarirei vasarirei? Handiti my friends here. These people they are very close friends now. Saka I don't know. I can't ask you that as far as I know. It's their own thing. I don't know. All right. As long as Nyairi is still an ongoing case, as long as uri kufambira nyaya dzemwana is an ongoing case, then that's fine. No, it's an ongoing case. I don't. As far as I'm concerned, I don't think it's about money. If it was about money, I was not going to report the case. It's not about money. Money does not buy my child's innocence. Saka, I don't need money from anyone. I just need justice served. I know people will talk, people will say this. Forget about people. Forget about people. You do what is good for you, what is best for your child. Yes.
Alright. No, that's fine. Naida ngonzwa chitengoti nyaya yekesi chiri ongoing here kana kuti pane zvimwe zvaitika. No, it's still ongoing. For me, for now, I just decided to be where I can feel comfortable with my friends and my relatives and my kids. That's all. So the rest is until why I'm saying to monitor the spirit. Those ladies are the ones who are talking with so it's not safe for me. This is sure. I want no, that's okay, my sister. Mary saka techingozona kuti haufa zviri kufamba sei, but munhu arimo ake mudhuze arimo saka zvototi mapurisa ukatofona chako unotobatiwa kuinda oga kumapurisa haaskwinda. To me, I don't. Right now, I'm just gonna chill because now my brothers are now running everything for me. They don't want me to stress because they know my condition. I ask my staff, so they don't. Since it's an ongoing case, we're still gonna carry on a case until Muna Abatwa. So, my brother, what are you apparently, and it now is a public figure, and almost the end everything. Saga, where else would you hide? Okay. You can hide, but it's one day you run to it. Alright. Ewa, no zvakanaka Melissa waita hakutaida ngoda zvidzaido feedback. It's okay, my sister. All the best. Okay, Sidi. Alright, sharp. Ndo feedback iyo guys, gaitidzokere panyaya yedu. Ande panyaya yedu ndo feedback mashuwira anditi. Mashuwira. Hello? Yes, now it's very clear now. Takunzwa. Alright. Ndazoti nanokianga kubvunza. Unoda kufona usiku unohukanaka here ngati aiwa kwakanaka. Nokuti unga uri palive yenyu manje. Alright. But ndifuna kufana zvambozwawo. Okay. Ndikangira pekutanga. Chitanga. Alright. Zvakaitika ndezvekuti ini ndiri grade 5 ndagara nevabereki vangu vese asi mangu nakubangu vazosvika panguva yekuti nekuti tinogara mutauni mwana anofanira kuziva upenyu hwese kumusha nekutauni saka vandiendesa kumusha kuna tete wangu mukadzi wavo baba vangu kwakune vana wavo vakomana vahombe saka muhombe wacho aindibata atanga andibata ndiri grade 5 aita zvekundisa zvigoni ndagrade 6 ndopanga kurara neni saka pandakaramba kuenda kumusha vabereki vangu vanozvizwisisa vafunga kuti vamwe usimba hwekusada kushanda kumusha uku vakaramba uchingondiendesa chete ndichibva ndatotanga kuenda kuperiod ndiri grade 6 muna November saka ndaa form 2 ndopandakazoita nhombo first term vakangobva vataurwa nemukadzi wepane kutito kuti mwana anenge ane nhombo ndopo vakazoenda neni kuchipatara zvikaoneka kuti ndine nhombo obva vachindibvunzisisa nhombo yani ndianaka kubata ndobva ndatsanangura obva vachienda kumusha nenini kuna tete wangu waiwe nevana vacho kuti tinongedzera ndeupi ndobva ndavaratidza saka baba vangu obva vazoti zvikundirwadza nekuti naiwe muzukuru wangu asi mai vangu vada kumusungisa baba vangu vati hazviiti nekuti muzukuru ndobva vataurirana natete wangu ndobva ndasiyiwa kumusha kwekwe kugara natete wangu nemurume uyawe saka wakaroorwa nemwana watete wako ndozvacho zvakatoitika ndakatogara ipopapo ndakazvara mwana yewe nhombo iyoyeyo saka ndida kubvunza paunga ugere kumba kwatete wako wakugara nemwana watete wako noti mwana watete wako mwana wako ka handiti mwana wako uyu iwe uri mainini handiti ava vatete vako avanodza baba vako wayadedza kuti chii ndangoti tete asi vava mwene vako futi asi ndaiti tete guys muziva so guys yesi pamera guys muri kunyatsozvizwisisa here zvitaurwa nemukadzi uyu apa mwana wavatete vangu hanzvadziye baba vangu inini handitika mwanzvadziye baba vangu inini mwana wavo orara neni baba vangu vanondisiya kumukwasisi vavo kuti ndite mukadzi wemwana watete vangu ndotogara patete vangu paya nditori muroora watete vangu ndiri asi vabereki so zvakaoma zvinotaridza kuti zvinozi amheno kubva zvadii hazvo chigara kuri mwana watete vako uya
mai vangu zvakavarwadza asi hapana munhu akakwanisa kukontrola situation yacho nekuti mai vangu vaibhotaurwa kuti iwe uri muroora panapa, isusu ndisu tinotaura zvinofanira kuitwa panapa. Ndakagara ndikatozvara mwana wangu kutanga uya uyu ndichienda kumaricho, ndo mwana mudiki kudaro. Mwana waitongondipa zvinhu ndisina kana kumbopedza pandinenge ndapuwa kwacho nekuti waingoti munhu uyu mwana munhu yanga asingashandi. Aitoitawo basa rekutoitawo kutsvaga hove ndichitengesa ndini futi mari yacho achitora achienda kumapurazi anga ari padhuze achiita zvemagirlfriend, kurohwa nekurohwa ndingoripo. Ndabva ndaita futi mwamwe mwana wechitu. Wanga wane makore mangani? Wechitu ndakamuita ndane 21 nekuti vakaparadzana. Saka iyo pongori 21 apa uchirapa uchirana nemwana chicha wanga usingaoni kuti incest here, wanga usingaoni kuti zvakaipa here kuihama yako uyu mwana wako, wanga usingazvioni? Nditori mwana mudiki 21 unenge wati kurei ndiya? Nditori grade 5 ndaitotaura kuti ndinoda kutaurira tete, dzimwe nguva ndosinda kuda kutaurira mai vangu ndobva ndatya. Pa 21 wanga wati kurei, wanga wakuziya ndiya kuti mwana watete wangu uyu ihama yangu chaiyo, kwete iyi haisi hama yekunze kwenyika yekuseri kana distant relative, itori hama chaiye mumba yekuti panotogadzikwa zvikaranga zvokumusha kwenyu tete wako havanenge vadoripo. But anyway, handei. Saka pamwe pacho amweni pamwe zvimwe zvakutobatirana nekahunzenza kacho kekuti ndo zvaunenge wadzidziswa, unenge wakutoti izvi ndo kurarama kwacho. Handizivi, handidi kunyepa. Saka ndakabva ndazoita nhumbu, ndakazvara futi mumwe mwana wechitu. Baba vangu ndopavazoona kuti izvi hazvisiri izvo, nekuti muhombe ndo 2005 wechitu ndo 2011. Baba vangu ndopavazoona kuti hazvisiri izvo, ndikushungurudza mwana wangu. Ndopandakazotiza pamba paya paya, asi ndandatombonyora tsamba dzakawanda ndichinyorera baba vangu achingondipindura dzichiuya nebhazi vachiti ndichauya kukutora kwakuri kuma 2010 ndisati ndane mwana wechitu. Pandakazoita mwana wechitu kumagore ne2 months ndopandakazoona kuti hapana munhu ari kuuya kunditora kunoku. Ndopandakabva ndakwira bhazi, ndashanda mari changu, ndichibva ndakwira bhazi ndichibva ndaenda kumba kwangu tete futi. Asi waigara kupi? Kutauni ikoko kwanga kune vabereki vangu. Ndopandakazogashirwa pamba, ndobva ndagara. Ndobva ndatoenda kuchikoro 2 years, kutangira paform 2 paya kusvika form 4. Mana 2015 ndopandakazotorwa nemukadzi brother yangu nemudzimai wake, akati ngatiende kupi kuSouth Africa kubasa. Ndauya kunoku mabasa aiwanika, ndizvozvo pamwe pacho wairishaya. Saka kubudikidza nekushaya basa plus futi ivo vaigarawo mumukuku, saka vakandikumbirira panext door kuti ndirare neshamwari yemuroora wangu uyu. Ndobva azopedzisirawo ava shamwari yangu mukadzi wangu. Mukadzi aya ndokuzondifurira kuti iwewe unganyatsoswera uchiita sei, uchishayiwa basa uchiswera wagara uchiita ndikushaya basa. Ndokudzidzisa kuti mari inotsvagwa sei. Asi handingabvumi kuti munhu mukuru unodini unofurirwa, nekuti unenge uine pfungwa dzako 5 dzinoshanda. Saka ndotongoti ndakabvuma kufuririka kwacho. Wakatopinda achiziva kuti ndikuita chii, tokoti nhamo hayo yakakupinza imomo, but you knew what you were doing. Ndizvozvo ndobva kuita zvekutengesa mwiri. Naye mukadzi uyo atori mukadzi wemunhu, indasinourorwa ikokako. Kufamba kwenguva ndopandakazobva kuya ndaroorwawo, chibva ndaendawo kune imwe province nemurume wandakatakura nawo naye. Sa anga ari mukadzi womunhu, shamwari yako iyi? Mukadzi womunhu. Asi aitengesawo mbiri? Anotengesa. Aitengesa murume wacho ari kupi? Aitengesa sei, paindaneti? Anoita zvekutotsvaga paindaneti, pafoni, paindaneti. Anotsvaga paindaneti, vamwe vanhu vake vanenge vachitoziva chaivo tori nemacontacts mufoni make. Saka murume anenge ari kupi? Ane mafoni 2 munhu iyeyo. Alright, ndobva wapinzwawo. Alright, ndobva wapindawo muchigame. Alright.
ndobva ndafambidzana naye mukadzi uya. Saka pakuzorohwa kwandakaita apa pandakapinda muchigemu chiranga riri dambudziko revana nauye kuchikoro, mumwe mwana uyu ndandakamusiya ukoko kumusha kuya mwana asingachaendi kuchikoro ndiye anga amufudzi wemombe. Kwakuzonzwawo shoko nemumwe muroora wedu aripo pandiri ari muroora asi pandandiri kwanenge ari mainini ndiye akazonditaurira kuti ime mogara ini kujoni ikokoko asi kuno kumwana ndiye amufudzi wemombe, anotonzi kana usina kuwana mombe haudyi panapa. Ndokuzotaurira baba vangu, baba vangu ndokuzokwira bhazi kutora mwana. Saka school fees yangu kwatete kuya kwavatete baba vako nasisi vavo ukama wavo wakamira seizvozvo. Pari zvimwe zvindine ndinotonzi muvengi mumusha. Ivo vanowirirana. Ndine munhu akatoipisisa kudzinza rese. Chero mai vangu chaivo hadi kuonekwa. Ivo vanowirirana tebhusisina bhudhi. Havatombowirirani, havachatombowirirani nekuti nofunga panguva yacho baba vangu vasati vanyatsokura. Si izvizvi vakura manje. Vakunyatsoona. Vakuziva. Nofunga vakunyatsa kuona pakashaishika upenyu hwangu. Ndiba asiri munhu mumwe mwana wangu wandausa. Saka zvadaro manje ndaona kuti school fees yevana yakunetsa vese vava kuenda kuchikoro. Ndobva ndakapinzwa muchigemu nemukadzi yaiti unosvikepi pekurara uri kupuhwa, pekudya uri kupuhwa, hembe saka uchasvika rini nehembe idzi, mari vari kushanda mazuva mairi matatu haasi kukwana. Watokudzidzisa izvizvi ndobva ndakapinda muchigemu ichocho. Zvinhu zvangu zvaitobhalanzawo chitumira vana school fees muchiita zvese mari yechikafu zvinhu zvavo zvakanaka. Ndobva ndakazoto unosvika rini usina kuroorwa, zvekufunga kuti maybe kuroorwa ndokunzi uri munhu panyika panapa. Ndomufungiro aunenge uchiita munhu panguva yacho, nekuti unenge wakamboroorwa zvekumanikidzwa. Saka paunenge ufunga kuti maybe ndikaita zvekuzvisarudzira ainonyatsa kuita imba ine mufaro. Ndaroorwa ndatakurana nemunhu wangu wayo, taendawo kuprovince paaigara, tagara ikoko. Svika kuona upenyu huriko hauiti, mari yakuvana hapana kana chinotumirwa, kumbako hazvichatorina kumira mushe. Mai vakutongoti ko vana kuchikoro, svika mai vakutosvika pakupinda muzvimamunda zvemutauni zvazvo, kuita mari ichokuvachira vanhu hembe, kuita mari ichokuti vana vaende kuchikoro. Baba vakushanda kwacho vavasashandi. Ngozi vakura. Ndobva ndasvika pakushungurudzika kuti kusvika rini. Ndobva ndakachifonera guru vangu yandaingotaura musiwo ndakatonyatsa kumitira ko. Ndobva ndamutsanangurira ndobva ndati ndagona kudzosera paindogemu kana uchida. But manje ndakunoku kwandava nepandandiri uko zvakabva zvasiyana. Zvakasiyana pakuti ndiri uko maybe kuti ndandiri paground here handinatsoziya mari yange iri right. Asi ndakunoku manje mari yacho ka yaisisaiti and option B handina. Basa chairo handizivi mukote kutsvaga basa kwandanga ndari. Ndikati saka ndoita sei zviri nani nditore option iyi. Ndakachovha makore vana vangu vachingoenda kuchikoro ndichingoshandira mahara iwayo. Murume ari mumba ndichibuda ndichienda uko ndichishandira mahara. Saka maclients angakudiwa ngokutsvaga paindaneti vachiuya kuko. Vavasingabvi kuprovince yemukadzi wayo aitonditsvagira ikoko kwandanga ndiri. Aitongondipa dzinonga itori central location kungonditi enda apapo kana wasvika ipapapo undifonera WhatsApp ko chakuita zvekuita. Mukadzi wakaoma yeye. Hawakaoma. Kuprovince kwanga uri kukangane anga kutsvagira maclients ikoko. Handizivi kuti aitsvaga sei nekuti chero vamubvunza aitoti aiwa mukota hautaurirwi munhu guru uri shamwari yangu asi aiwa mukota hautaurirwi munhu. Ini ndindoziva zvanenge ndichiita as long as madhiri ari kungofaya. Handiti tiri kungofaisa here madhiri. Okay. Saka wobuda usiya murume uchindawo. Zvino murume wamudzwa kuti unoendepi naye vedu we? Ndanga ndine 2 days dzandakazoona. Saka inini ndaenda kungoti ndiri kuenda kubasa. Chero pasina ndongoti ndafonerwa ndiye munhu wayo wanditi uya kubasa. Nhasi kana aripo kana asipo ndizvozvo kundobudawo 30 minutes 2 hours wadzoka.
usvika ugara pamba munhu azvoni mudhorobheni. Alright. Okay. Saka ndakaramba ndichirarama upenyu ihwohwo kwemakore. Ndakarara upenyu ihwohwo kwemakore kubva ku2018 uko. Chingoshingirira chetoti vana vangu vaende kuchikoro kutsvaga basa shuwa unofunga kana munhu uchiita zvitadzo zvikawandisaka chero basa racho hauroni, unoramba wakasitaka panzvimbo 1. Ndaitsvaga basa chero kuudzawo vamwe vanhu vedu mukanzwa basa munditauriro hapana basa rawaimbonzwa. Kuenda kumasomalia chaiko chaiko kunenge chinzi ukaenda uko kwaumborishaiwo inenge handisingarioni. Asi rekuti maybe musi wacho ndafambawo ndorionazve 1 day zvopfuura, asi riya rekuzwawo chitatu ndiri kuenda kwakati, Friday ndiri kuenda kwakati, inini ndandisingarioni. Ndakada kuedza kutengesawo mavheji ndikatoona kuti hazvisi kubhalansa school fees kumba, asi dai kwanga kuri kuzwi ndini ndozvichengeta ndiri paground ndakaona kunge zvaikwana. Asi pakuzotumira kumba apa ndopanyanya kundiremera. Saka ndoupenyu hwandakararama ihwohwo. Saka pandakazokutsvagai dambudziko rangu ranga rarekuti ndosvikisa sei shoko kumwana muhombe nekuti anga kunyora form 4 ende akura izvozvi ana 19 akanyora ini 18. Saka ndanda kuti akapedza mwana achada kuzoti ndikuda kuenda kumberi nechikoro, ndichamuudza sei kuti ina hachakwanisi, nekuti mwana munhu anogona. Mudiki anga ari grade 7 ngakuendawo form 1 munhu anogona. Ndovataurira sei vana avo kuti ina hachadini, handichakwanisi, chingondimirirai kana kuita gap year maybe ndichawana basa. But hapana mukana wakavhurika, kuda kuti kumba kwacho ndini ndakatariswa. Imba inogara vana nevabereki i half room, inenge iri room 1 ichishaya 2 families, wokata neketeni pakati. Kumi kutanga mvura ndekupi? Sakubva, alright. Sakubva ndokwavanogara, saka vanoshaya neketeni pakati, imwe muri uku imwe muri uku. Kozoita kakicheni kanonga kari panze kemapuranga. Saka ndakandakuona upenyu hwakatanga kundiremera, zvakandiremera pamapfudzi angu kuti vabereki vangu baba namai varimo muhafu imomomo, vana vangu vari 2, pane musikana nemukomana. Pfungwa dzangu dzakatanga kuti kudzoka kumashure. Pamwe vana vangu vachaitwa kuti zvandakaitwa zviya chero vari vangu vese vana akapindwa nomweya wasatani, history yoda kurepita. Because mimi wakatoita incest zvinogona kuitika futi kuvana kusvika zvabrekwa inoita sekum kuright papa. Zvakatanga kundishungurudza kusvika ndati zviri nani mimi chero zvikazikanwa ndakumbonotsvaga hangu kuti maybe ndingabatsirikawo ndione heyo pekuti hako chero ndikavakirwa hangu chero ka1 room chero kaike kungoti mai vaenda havo kumusha nevana vangonogara havo pakasununguka pane kuti varandogara, nekuti handichazivi pamwe pacho mai vangu vanondoenda kumanhamo pedzawo kana 1 week variko kumusha kwavo, vanondoenda kumisangano yechechi kupedza 3 days variko. Mwana ane aripo pamba musikana waya nemukomana waya, pfungwa dzangu dzichingosungikana everyday kuti handichazivi mwana uyu, kuti ndimutaure kugara naye kuno nondichitya uyu wandinaye panapa, handisina munhu andokwanisa kuvimba mupfungwa dzangu pamwana wangu. Right, nyaya iyi munoiziva guys, nyaya iyi vazhinji vakambouya pana mamuripo pakamboya nyaya iyi pekutanga, ndosaka ndati vana tinoiziva imbomirai. But you remember last time pakauya pana papa and you guys ngatimubetsere tibvise vana ava, because mwana wake mukomana anenge akatopasa, anenge aibhadharirwa chikoro, akabhadharirwa chikoro namai Changata akatopasa, ndizvo. Mukomana akapinda ne9 subjects, ma5 subjects ese. Mukomana akapinda ne9 subjects. Yeye ari kuvata mumo mu1 room uruganirwa neketeni nambuya nasekuru neasisi. Handimaona akabuda ne9 subjects. Ipapo
tikangitaurana pano kuti ngatitsvagei pekuti pakaita vanhu comment section vakati isusu toda kuita project iyi timubatsire kuti vakamubvunza kuti mune stand here akati kumusha kwavo kune ground iriko kastand iriko yekuti vanokwanisa kuvaka vanhu vakanga vati tikubatsira kuita project vakavolunteer pano padiaries vakaita group ravo vaita group kwakuya vakaverify zveshuwa kuti iriko here stand ishi zveshuwa ikafa vakatuma mumwe diaries akaenda zvikanoonekwa kuti stand iriko zveshuwa tikwanise kubvisa mwana uyu vana ava zvese effect kungobvisa ivo baba vacho vavachembera yachembere nambuya ava musakubva vanhuya ava vachembera vachinzi vanofamba vachita mapisi job guys kwacha kuti padliwe hazvinanyatso vanhu makangowatsitsi panapa. You remember the story? Makangowatsitsi panapa guys, mukabva mangoti hanzi hamuna makwapana here ane maconnection aende kunursing or police. Anenge painzi anofanwa kuti aende mberi nechikoro because anogona zveshuwa marizatsi ake tinotori nawo anogona akabuda ipapa paifom 4. Saka vanhu vakati tongovavakira kana chiflat votama vobva musakubva voenda kunogara kumusha vachirima. Sa vanhu vachita project iyi kuseri uku I don't know vangu vachita project yacho ise vanhu vatakanga madiaries ka I don't know kuti inotonatsa kuti even iye uyu panotoda deliverance yakasimba because the incest that has been committed vari vana even akura guys, it's not something that just goes away like that. It's something chekuti chinotoda deliverance because pakati kwamasoul ties, remember this is blood and these people are same blood and vairara vese kusvika pakuprodusa vana vekuti right now handizi kuti vachiti dedi kune mwana anofunga ari muzukuru wavo but vanenge vachiti dedi. It's a very sad story animaona, but ndinoona sekuti zvinosumudza mhepo, zvakavhurawo mhepo munyama because zvinenge zvichida kutotipa I don't know guys, I don't know kuti zviite sei akwanise andizivi chandoziva chekuti kana iripo nzvimbo ine sing Kimberly anoenda, kana iripo panonzi nesing you will go because right now ndozvitoripo. Kana iripo you will go, haisi nyaya. Kana pane anoziva kunesing kwacho kana kupolisi kwacho anotoenda animona, anotoenda. Yes, kesi yakadai dzakadai somanje baba vacho vachembera rudo inyaya yekuti anofunga kuti izvo zviraiti kuti aende kumusha kusakubva mu one room imomo. Anofanira kuti achizoti kana zvaita izvi pave settled onogara pasi. Kana vachita macleansing voita macleansing avo musha kwavo nezvefamily izvi. Kana vachidaidzana vogadzisa baba vasati vafa vagadzisa zvakaita pavana because zvinenge zvichingotevera zvinenge zviripo animona. Yesi spelile ende zvinogona kuti zvokuti zvinogona history yakadai inogona kuzodzokorodza even pane vamwe vana generation the next generation to come vanogona kurara vose. Saka hanzi admin the project was so heavy stagnant, hapana kana chakafamba sure panoda mendamato chaiyo. Ndakazobvunza kuti mava papi neproject yenyu vaitatarika guys, kutatarika chako chaiko I don't know. Indobva ndatozomuti iwe wacho uri kumbona mataweri because it's like unozati kana uri munhu wezvemweya izvi handika unonyatsa kuunderstand what is going on, like ini ndonyatsa kuzviunderstand zviri kuitika whether chimweya whether kuchechi whether kuchivanhu. Kana uchingori munhu wemweya unonyatsa kuunderstand what is going on, so inini I understands what is going on. So ndaitovaudza ngati guys muri kuunderstand zviri kuitika enda mhepi kuti maichakata wanga varimo iprayer ori yakavaya vainezonzwisa saka vaenda pachimingedze tambochinamata ngatinamate tambochinamata ngatinamate anti mazviona achiita kana munayo neuta connection tipei ainde ikoko. Kana munayo connection tipei nokuti ukachizotanga kufunga kuti ora iti even baba vacho pavaienda kunoona mwana wavakarorwa kwasisi vavo kwavakasiya kwasisi vavo vachigara nemwana wasisi vavo vanosvika vachiti kudii vanosvika vachiti kudii shuwa ngavagavo kuya vaisvika vachiti kudii ndikuitepi vachiona mwana wabhusisi vavo wausisi vavo vane ave kurara nemwana wavo vane vachimuti kudii. Saka apa pana pfuma yakabviswa kapa hapana mari yakabviswa, pakabviswa masungiro amai ega. yatikurarama upenyu kwamakurarama kwakaoma guys. Saka ndabva ndati no ati zvazvichingondi kubva pandakangobvunza team iro riri kuseri zvazvichindishungurudza kuti inini I've done so many projects panapa kumasure kwake mukadzi ndeye last year nyaya iyi tikatopedza tikatokanganwa kuti takaita maprojects ana Jesi takatopedza vaya guys tikatokanganwa tikanoita vamwe tikatopedza vakaona takaisa kuZimbabwe kohobho
tikatopedza. But uyu munhu wepano ndewepano, handimaona munhu wepano ndezve last year. Handitika ava vari kutotarika kuisumudza kuseri uko zvakasonyesa sit well with me guys. Ndosaka mutenda ndamudzosa ndauya ndikati anyway, apa vakanga vatitsvaga nequotation yacho vakaudzwa makanzi quotation mari nai admin comment section. Iri kuziva here makamanzi quotation yemba iyi kuiflating kuti vakwe yakanga yanzi mari, yakanzi mari kuti vabve havo baba ava nambuya vava mudhara nesekuru kuti vachawacha chokukota machocho hazvichaiti vasikana, hazvichaiti vaindi havo kunogara pamusha. Saka panguva yesei maichange vakanditi nomuita zvome sei zvirwadze sei delita nhamba dzemunhu iyeye block delete ubvise mufoni mako usataura naye chero usina gara usina mari iyoye namata sakuchokufanira kuita kunamata especially pakutsvaga basa vainamata nini. Handisi kuda kushora nekuti chero ndakaona basa ndichipa 100 rand pazuva hazvifanani neuipi hwandaita iwowo. Saka inini ndinoda kungotenda maichangatwa kuti vakandibetsera kunamata ndikariwana basa 2 days kumasomalia kunowachira wamasomalia nekuvatsvairamba mawana mari yavanokupa vanokutaura kuti 100 rand pazuva. Saka inini ndinofambawo netsoka kuenda kuwo ndakatovafonera ndichitopara zvekuti ndiri kupara ini basa ndadini ndariwana. Ende izvozvo ndinotozviappreciata ndoga ndakazvitadza asi indinavo zvakaita. Saka ndinotogamuchira izvozvo ndichitozvifarira ende ndinotarisire kuti chero ndikawana futi mamwe ma100 kusvika 7 days dzakwana hazvina basa nenge zvitorarama zviri nani. Saka nyaya hombe iri kutonditendedza musoro chero ndakagara chero pamazondifonera paya ndatofara kuti pamwe mwari anozwawo munamato yangu mwana ari form 1 uyu arida kuenda kudzokera kuchikoro izvozvo ndopfungwa dzangu padzitori kuti ndinoiwane school fees yacho inokwana here. Saka ini ndandotongotoya ndinayoyo ndo yandiri kubhadhara anodzingwa achienda ndichiwedzera kusvika term painopera pamwe ndapedza. Saka uyu murume wamugere naye my sister muri kuita henyu naye because ingori hayo trophy husband ungoti anongokukwira yake izvozvizvi vakabvawo havo wakazoinda. Aiwa havana kuenda kuti havachagari panapa vakaenda kwavakambokopawo mazuva ano kwavari ezini kwavachadzoka pamwe sezvakaita zvebaba vaya vari kutenderera mazuva ano baba hanizokoi baba ani vari wavakaenda kune megirlfriend vakaenda kumuka. Saka vanowana mari yegirlfriend vasingakwanisi kuwana mari kuti vachengete mhuri yavo. Then you are better off by yourself my sister. Inini ndakatoti pamwe mwari ka ndo marongero acho ari. Yes, mwari vanenge varonga saizvozvo. Yes, mwari vanokutaridza, mwari voronga zvinhu zvichirwadza zvakadaro but mwari vanokurongera because zati havafi vakakusiya. Kana vari mwari vanenge vakurongera zvinokurwadza iwewe but hazvifi zvakakudi havafi vakakusiya. Vanenge vachitokurongera zvokumberi zvavanoziva because clearly hazvibetseri hazvishandi hako kuti unogara nababa vachikuita yese uchitovaita duties dzemukadzi ivo vasina respect newe vachiinda kune vamwe vakadzi. Then it doesn't work like that in life. Hazvishandi. Ngavachigara kuvakadzi ngavachiita zvevakadzi vavo iwo you are better off alone woshanda zvako mapisi job ako mwari vanovhurira ufunge. Ndakatoti pamwe mwari aonawo hake kuti inini ndiri kutadza kushinga moyo wangu kubva panapa mwari akati regai ndiite marongero angu handizivi. Uri kuprovince ipi? Ndiri kuEastern Cape. Ari kuEastern Cape manje kwanzi yanga ari kupretoria ndaimuzamira stay in manje ari kuEastern Cape ndokwaari but zvisinei guys ini ndauya kana kuti quotation yacho vanayo vanga vakapiwa handiti kutenga zvinhu zvezvaidiwa apa kwainzi kunodiwa zvinhu zvese total of 870 handika 870 ndo yekutenga zvinhu handiti. Then pakanyogwa labor total ye 600 ndizvo 630 saka 830 plus 870 plus 630 mari guys 870 ne 630 imari 870 ne 630 how much is it guys?
makamuzi it's not that easy. Anodzokera kuzima achigara pai. Achigara pai imuchidza vabereki vanogara mushedha komochene kusakubva yoyo iri kunzi inoganikwa i1 room inoganikwa ne curtain pakati. Zvaizvozvi ngatitry basa muchimutsvagira but let's try to do the zvatakatanga pano ngatipedzisei. Anditika imari well thank you Uncle Flowers, that's why I love you my uncle. So 1.5 kuvaka zvese nematerial. Ndombi kuti chena vari kuti vakapiwa nemunhu wacho irapa ndikupiwa na letu ina admin ish. Ndikupiwa na adna e. And then the person heading this project ndiye letu ari kuGermany na maini mai changata vari two. These are the people who are heading this project. Anmona can she move province kana pakwanikwa basa she can move because chatukudai basa anosiya murume uya na basa totomubatsira kusiya murume zvazvoti ndozudza munhu kuti hey usasi follow your heart apa ndatomudza kuti azvibetseri guys azvibetseri zora pane kutora sure phone yako ita noise masure anmona azvibetseri stay in kana iripo we are guys let's stay in ainde ku stay in antimona so trikuda 1.5 imari shoma guys $1,500 it's not a lot of money anditika tire kuti vana ava vawanewo pekuti vagare na baba vacho na mai vacho chemberedzi vave vanhu vakuru baba vatonese vave nechi baba wako baba ane 71 baba wane 71 mai vane chi 68 mai vane 68 baba wane 71 mai saka ndo 68 ava ndo vangwari kumbopinda vachitenderera musakubva zvinondiudzewo nai guys musakubva macho unotendera uchiwa chirani chipuwa mari kana ndimiwo guys zvekungotiwo munhu anowazivawo sezvizvi patakabva munguva yekurimai waiti wari kuenda kumaminda kuvanhu ndokwavainya kuenda imagine guys 68 chichida kumaminda zvekunyarwa kuti saka ndizivi let's take it upon ourselves guys, let's help them antika saka ndokumbura mapledges guys, let's pledge pano padiaries zvandoziva inini team vanhu vari pano panapa chaipo pana vanhu vari panapa 1.5 is nothing guys zvekwamwari chaiko imari shoma andimoona imari shoma ngati manzi marumu mangani pa 1.5 mnai admin marumu mangani letaripiko marumu mangani ko pa 1.5 apa ina ndichagoziva handizivi anyway because ndivo vahead. Let me add one of the admins. Oh, and I don't know, any mistake. Let me call the admin teams. Once 2 rooms. Okay, it could be 2 rooms. Let you have alright. Let you. Do then kikiri. To 1.5 marooms mangani. Mama karonga say. Flat. Tatakati flat 2 rooms here. Ne kitchen around. Saka zviku. Pagara pane structure. Kitchen asi yakawira mukati and madhiracha ananyatsoita mushe ndisingazive kuti inorevivika here kana kuti inenge yako yenenge yakufanira kubvunywa kuti itambidzwe panyowani. Handizivi kuti can we build on that structure kana kuti toita kufanira kutanga panyowani. But pane stand yakanaka stereki vane stand hombe and it's very nice. Pairi pacho pakanaka kwakatoenda munhu wediaries pana sister vakatumira mari from Australia kuti munhu akwira aende kubechnaf anoona panhu pacho. Saka takatonyatsokonfirma kuti stand iripo and munhu achakaenda na admin torewa mascreenshots ndotaka kunyemwerera munowanda wakunyemwerera. So guys kana muchitotanga kudai ndo wakunyemwerera apa ndi admin afanira kutora mascreenshot ndiyari pafoni. Saka taurei saka vakaenda nambuya mai vakola bo vakaenda vese alright vakanyoratidzwa panhu pacho ende munhu akapa quotation ndibhirida weikoko kumaarea ikoko. Saka pasina transport munhu andinganyanya kuziva masources avo kuti anososa sei zvinhu zvavo and stuff. Saka idea yanga iripo ndeye 2 rooms flat iyaya then kitchen yemauswa. Wow. Ndo zvanga zviri muproject yedu izvozvo. So I'm thinking ndiyonenge because mainini ndo vakazofambira dzequotation because ndahani maziva ndasinganyatsonzwe zvakabara. Saka quotation yedu ndeye 2 rooms flat nekitchen around yemauswa. Then so far
I think pane one person akatakaisa mari kuna Cherry. One or two people are busy. So also confirm Cherry. Yes. Because Cherry vanhu vacho ndakatoudza kuti kana muchiisa munoisa reference yekuti chi chaneta building. So I think pane vanhu 1 or 2 vakati takaisa kuna Cherry. Kwandiri nini hakuna munhu akanga aisa. Right. Saka kwauri sezvo you guys you are spearheading this project. It will be nice for you kuti mari yacho iuye pamuzi zvomuri muri kutungamira. For a change tomboisa kwauri. Toisa papi tipe PayPal yacho yeku-German. PayPal iyoyo. Tipe PayPal yako. Can go in the comment section and write ubvo wapina. Because nditoona kuti matumba kusamarisa mari kana iriko thank you the madiaries so I reckon it's kudonedza uinde comment ingatodarika but meuza ari kutora zvake ma screenshot so that iri kuna Cherry mozokombaina kana pane vari kuti isati namapepa tosa kuna Cherry mascreenshot anenge aripo then munozokombaina mese kuti mari yacho yaita mari yopiwa kwa imini ndimuri kuziva kuti zvinzvo ndimuri kuziva builder ndimuri kuziva zvokuitika then you spearhead this project timbopawo vamwe timboonawo kuti muri kuita sei. Tanga tine futi challenge yekuti pane vanhu vaiuya vachiti tiri kuSouth Africa vamwe vachiuya tiri kuZimbabwe tichida contact yekuti tiisira mari saka then matitsvagirawo contact yekuSouth Africa anenge achikandirwa dzekujoini then kuZimbabwe anenge achikandirwa maikokeshi ekuZimbabwe. Tine tsvagirawo vanhu 2 vakadaro ivavo then vanenge vari kunyika dzimwe nyika mukanza idzi you are free to put mupepa mangu you are also free to transfer kazhinji veku-UK vanenge vachida mabanking ngirikini mabank transfer ndo pavanoshandisa yaCherry is okay. Kwandiri vanhu vanogona kungokanda mupepa mangu no problem then ndinozongouya nemarecords acho kuti vanhu vakabvisa ndivakada mari yatakawana ndii but so far hapana munhu akanga atakanda zvake kupepa kwangu. Right. Thank you very much, admin. Thank you very much. Shinda notrava screenshots. Notombo scroll kudzokera masure. Thank you. Right. So, kune vasingamziva momuziva mani letu mu comment section. But mini vano admin vanobloka manje vaiti zvokutamba zvavo. Anomuona but she's not shimda nongori quiet. Munomuziva nditari pa German apo. So, kwanzi izvo imari ye 2 rooms. Parikunzi pane kitchen yakare yanga iripo. Kitchen asi yakawira. Saka vasingazozivi kuti inogona kurevivika here kana kuti pane poda kutoputswa kuti ivakwe imwe kitchen. Then kuSouth Africa, vari kuSouth Africa nditika kune maadmin ari kuSouth Africa akawanda chaizvo. Kune maadmins anti ari kuSA. Kune maadmins ariko. Saka team admin ekuSA antika please one wenyu ngachibata. Thank you Ashi. One wenyu ngachibata apinde abate mari dzamai ava musazosanganisa nedzimwe ndedze building yamai guys mari dzeCharity idzi mukadya hameno henyu ndozvega zvandogona kudzai mukadya mari dzeCharity hameno henyu muchaona munyama unoitika bed like azvifambi mupenyu nomira kuti idzi mari dzinenge dzine musodzi ndogara ndichikudzai mukuona munhu achibvisa paCharity ari kudzvara ane zvaari kutotsvagawo ane zvaakutonamatirawo kuti IMCD iwo otora mari iyoyo kana kuti chii woidya azvimovhi guys toda kuzana chokwadi unaiona mari yakati mbeiri muasaina chainoshanda animona saka izivai kuti idzi mari idzi ndedze kana wanzi wabvisa bank transfer taroti waita wabvisa wabatirwa bank charge unobatirwa mari yakati iCharity guys. Charity kazhinji kacho haise kuti ndoda kuzopuwa something kana ndoda kubhadharwa andimaona haise kupiwa something kana ndoda kubhadharwa iCharity work muri kuona. So vari kuSouth Africa admin 1 andizi kuti admin ari free anokwanisa kuita spearhead this project ndiani Shumbres mazana ari kugara mubasa akafasiwa nebasa I don't know kuti pufamba sei maita andizi kuti vari up for the challenge here I don't know animaona. So andisi kuziva anditi kuisa kwaCherry alright andisi kuziva kuti poitwa sei I don't know but team SA then kuZimbabwe tine challenge we need one munhu watinonyatsoziva tinotrust ari pa ground kuZimbabwe tinotrust ari pa ground kuZimbabwe. So now handichazivi manje kuZimbabwe guys kuZimbabwe but chandiri kuziva kuZimbabwe besides yenze ma eco cash kana tasha ya munhu kuZimbabwe vanhu vanogona kuita mukuru ichidzoka back animona vanogona kuita mukuru yoyo ichidzoka back animona. Saka tine mari tiri kuda 1.5 pane mari dzabviswa apa anditika how much do we have right now tine mari the mails ndimuri kufamba muchicalculate tine mari how much do we have
handise muri kudaro mari amamboti handisikoresa munhu govamikela, but I'm just saying so that people they know, because they don't understand. There's nothing wrong inini semunhu anonyatsoziva how it works to tell them. Hapana munhu anombonzi idya mari kana kuti waoreswa mumwe kana kuti kudini, no, but ndikungovaudza kuti vazive, because kune macases akawanda nobuda kunze kuti mari yakanga yapiwa munhu mari ikazodyiwa kana kuti mari munhu yakushayikwa. Handimona macases iwa akawanda. Let's not rule out macases ayakadaro ariko, handichimaona ariko macases akadaro. Saka kungotaurawo semunhu ari kungotaurawo kuti vangoziva ndakuti vanodya mari, kuti vangoziva kuti mari dzakadai idzi hadzidyiwi. Handika kana iye uchizopuwa yako unopiwa, not kuti ndati vanodya, no. Handimona hanzi kune 100 so far, saka hanzi pane 100 pounds so far, ndo yati $100 100 pounds, that is about 120 $115 or 100 ndaona 40 so far. Aiwa 40 100 kaudhara Natasha kaudhara. So vari paira mwanda kubatsira guys, vada kuisa ruoko tione guys, tungoda 1.5, we just need 1.5 team 1.5 ndiye tungoda kuti project iitwe, then tichioneswawo tichitaridzwawo kuti tasvika papi. Kana 5 pounds kana 50 rand, andika kana 50 rand kana 100 rand kana yaunayo joy pai inini Johnny ipai inini Felicitas ku Johnny tine maadmin ariko, and Felicitas asatatomboka titokuziye, hatisatanyatsa kukuziya zvekutodaro. Felicitas imari dzevanhu dzinonetsa ti unopiwa iwewe hatikuziye, and then wodisappear mangwana kunonzisimeli vakaronga newe kuti uinde nemari. Saka vatinoziva the better, because ndongoziva kuti vanhu vangu vapapita handichiona. So zvinonetsa. Hanzi 100 pounds is equal to 2,200. No, kumadola tikunda kuZimbabwe. Ikunda kuZimbabwe. Anza, I thank you everyone for contributing towards this. Mwara kuitire zvakanaka mafungiro angu dai pawanikwa panguwa kwa kitchen itsva kana iripo ichigadziriswa inongogadziriswa yoita hose mafungiro angu. Let's start by looking for this 1.5 Otilia before we go to kitchen. Andichika pakatoita iyoyo flat iyoyo ndizvo kutanga vanogona kutobika nemwe flat vachitanga nemwe flat. Andika totombotanga nekuti tiwane 1.5 zvre kitchen zvinozoonekwa paleta iyoyo pekuti vavate paripo. Andiwana kana isati yave kitchen vanotombobika kana panze chaiko, zvinotoita kutombobika chaiko. Animona. So thank you Lisa, thank you very much my sister, thank you guys, thank you Lisa. Right, handei guys, handei 100 rand 50 rand yaunayo, handei tione guys, yaunayo tivavakire. Hanze, I'm calling you Isaipa mute. All right. Jana kufona. Fona ndo Isaipa mute. Wow. Thank you, dear. Thank you. Dayon. Right. Hello. Hi, my sister. Hello. It's Mary. Isaipa mute 500 direct. Right, ari kutaura nyaya kitchen kuti quotation yataka kupa iyi haina kitchen. Saka tikuzviziva kuti quotation iyo haina kitchen, we know that. Quotation iyo kuti haina kitchen, we know that. Kuti quotation iyo haina kitchen, anzi watondi abviswa. Then there is kune iri kunzi yakaiswa kuna Cherry before. Yevanhu tu, and this I don't know how much it is. Kuti imari andisi kuziva. Yes, nyasha ndaona screenshot. Andisi kuziva kuti imari yakaiswa. So I'm not so sure ndi count right now ndise ipapo andisi kuziva kuti imari yakaiswa. Andimaona. So guys, kati atindei guys tongoisa deadline nekuti maybe kusvika kupera kwemwedzi, maybe by musi wa3 kana 5 vanhu vanenge vapledgewo vange vaisa. Antimaona, then you build awe obva abatwa kana zvozvo zvichitengwa obva vatanga kuvakwa. Antimaona yatanga ngaende kumusha uyu. Kana project ikatotanga noenda kumusha, anogona kuenda kumusha kumbono set up things kana kuchitsvaga stay in elsewhere. Anotsvaga stay in, kune munhu atinogona kutsvagira stay in even Pretoria. Anotsvagira stay in Pretoria oinopinda mustay in osiya munhu uyu. Andimaona zvinenge zvichitoita. Andimaona saka handei guys atindei vedu ndokumbirawo mati 5 pounds 10 pounds 50 rand 100 rand 10 pula madola Zimbabwe $5 $3 handei tione vanokwanisawo zvavo guys. Tiite project yemunhu yemukadzi uyu tipedze
Thank you Ashi. Thank you Ashi, 30 pounds. Ashi 30 pounds. Thank you Ashi. Ndaona screenshot yawaisa group re global. Thank you Ashi. Thank you. Mute equity. Right. Aripo ere vamwe guys and they turn. At least mari ishoma panapa guys. Me knowing team diaries aiwa. Mari shoma especially iri yekuvakira vanhu vasina hawe kuita vasina zvavoka. Andizivi. And they turn. Inini nichaplay ndikupledge yangu 30 pounds. Ndikupledge yangu 30 pounds. As you date material. Muswa tikati muswa 5. I think it's okay nailed. Muswa 5. You date muswa 5. Saka noko kumpro ma pledges. Just a pledge. Then tozo iteverera yedu. Muswa 5. Ndopatino nigirira. Hanzi kana uya kuzim. Thank you Lillian. Hanzi kana uya kuzim ndomba sacho akase ida unenge wagona. I think kuzim is the best right now. Okay, tina Kenneth, tina mumwe one guys atara kuzosenda 20 pounds. Tina mumwe tore ma screenshot guys. Kune mumwe atara kuzosenda 20 pounds again. Kune mumwe atara kuzosenda 20 pounds but auya kuseri zvake. Auya kuseri but anyora kuti ndichasenda 20 pounds. Asata senda but ati achasenda 20 pounds. Anditika ati achasenda 20 pounds. Anditika then thank you guys, thank you saka vanhu vakati atati sina idu mari hanzi iye nasari 6 May. Alright, saka techiti 5 June 6 May June 6 June anditika saka thank you guys wamakwisa ma 10 pounds vana mari chishwa mwedzi wadarika zvezve next month. Kero aisa 10 June Barbara June pana aisa 100 rand yake. Thank you my sister. Poita vaisa 5 aisa 10 pounds. Kero anyora 10 pounds yake. So tinotenda, thank you very much. And they tone guys, and they tone. Muswa 5 yoyo. Muswa 5 June Natasha. 5 June. Tikango 5 June because right now vanenge vasina mari ndochokwadi. Hanzi kuozi kuna adminere. Australia mungeta zvayeletiyo ma PayPal iwayo. Ndo amnenge makungoita. My PayPal iwayo ndo amnenge makungoita. Almona. Right hand guys tibatsire edu tinde tuone varipo here veko Australia munongobata late ipapo mona timobatsirana sei ipapo. Thank you Lorraine Muchemwa 500 rands. Thank you Team SA. Thank you, God bless you. Thank you Lorraine. Thank you. Tine 500 rands and they turn Team SA and they turn Team SA and they turn Team SA and they told Team SA, Team America, I can give 30 pounds. Thank you, Natasha. Thank you, Natasha. Tukutoenda, guys. Tukuto contribute. Musha warukuto buda wewana. Musha wa maya warukuto buda. Vesera kutambanudza maoko enyu mwana kuite zvakanaka. Ma account details are cherry for my pounds transfer. Ma account details retirement hausi kuningirikireni. Hausi ku global group ndoko akapinwa ikoko. SA ino P1. Ichatopiwa kuma admin. Ndisi ma admin ari pa kubata angabate ndiani. Admins vari available ndiwanani mu comment section. Ma admins ari available ndiwanani munani mu admin ari mu comment section manokosa kubatira mari. Team SA ndiani admin ari papa nokosa kubata mari ku SA. Terry Gotora Erika, thank you very much anyway. Thank you 20 pounds. Guys, musha uyu ndewe family yoyo. Hanzi koya 10 US ku PayPal kwangu. Thank you Rufaro. Kwanza Rufaro aisa 10 pounds ku PayPal. Thank you Rufaro. Thank you guys. Thank you zvikutoita. Let me check group. Ukapinda mgrupu akapina pamusoro. Hanzi na sisi wangu na Patricia Mamoyo. What is the for a family ya tukuda kuvakira chi 2 rooms. Mozoterera story yacho my sister.
tikuda kuva tichivavakire chiturums kumusha kuti vabve pavanogara vaende kumusha kumareserva chaiko. Saka anzi mabva mandisa mukuru chinda unotarisa akapinwa pamusoro, akapinwa ipapo ndo wacho, right? Saka paripo here vamwe guys anzi kubatwa naFeli. Feli ndiani? Alright, aripi Feli? Alright, guys ma details ake Feli wacho, guys ma details Feli, guys ma details. Alright, pana we apa anzi can't write on live, but we will put $20 per cash or for whoever is doing Zim. Right. Pazima papa. Thank you very much, my sister. God bless you. Right. We are kuzima, adukunyora up. Adukumenchenwa, kuzima. Ase atakuza $20 per eco cash. Now tulati mari iungane. Andi zima jekuti kuzim up. Guys, kuzim poitu asay. Kuzim poitu asay, guys. Mari yoenda kupi kuzim. Jena kuzim, guys. Selina. Urikuzimka iwe. Selina, you are in Zim anditika. Because kana mamu isira munipe ma screenshots. Selina urikuzim. Anditi. Uya iwewe. Upiwe. Selina uya iwewe urikuzim. Ugamchile ma eco kesha. Then pay that 200 rands for Brenda. Thank you, Brenda. Varukunyora kuseruko. Thank you. 200 rand. But variku South Africa. Gawa pine makomunikiri. Chisa ikama details afeli acho. Isai ma details afeli. Ivoni pana mumwedu pana patuda kuti tivakire chimba. Ava tivake imba yavabereki vake kumusha uko variku munozotera live. Hanzi akabata Mount Hamden paya ndiani. Kana Mount Hamden mari akabatwa nani guys? Mari Hamden Mount Hamden akabatwa nani paya guys? Tena ngari kuZimbabwe akabata mari anozani angari admin kuZimbabwe, but mazana atisukumuona ndisari kuchikora kana tari kupi, mazana atisukumuona ndiye akabata mari ya Mount Hamden paya, animaona sichazivi kuti mazana andisukumuona patakaita Mount Hamden mari yakabata nemunhu angari admin kuZimbabwe paya, but right now andisukumuona andimaona. Hi Bianca, how are you? Saka ande guys tikuda $1,500 ndiye tikuda. I think right now takushi 300 ndokwatari. Tikushi 300 iko ndokwatari, 300 ndokwatari uko. Andika tikuda 1.5 guys. Even usina right now ichazobhadhara zvako due date musa 5 guys. Tiite project ipere. Andika iri kuhedwa na Letu na Mai Changata ndo vari kuhedha, ndo vanoziva munhu wakataura naye achavaka, ndo achitipa breakdown yemari dzacho dzese kuti tazotenga chakati apa tazodai isati sikuziva, ivo ndo vanenge vachiziva vachazotipawo update. Anditika saka guys hande itone team SA musa team SA iko chiko team SA masano makaita machira maka collect 18,000 musuno team SA 18,000 makaunganza musuno mukapa mumo wenyu 18 I say 18 musuno chiko team SA. Thank you Cynthia Musekiwa 150 rands. Thank you Cynthia. Vabereki vake vari kugara mu half a room kwai kusakubva dzimba iroom dzinoshewa nekitchen pakati. Saka vanenge vari mbuya vana sekuru nevana 2 vake. Iye ari ku SA yuko hakuna zvakaoma. Toinda takadaro. Saka handei guys, mangwana chinenge chiri kwako. Guys. Mangwana chinenge chiri kwako. Handei tuone guys, handei tuone. Ndoda toenda onyangweneni. Saka handei tuone guys, handei tuone. Tono tosvika papi, handei tuone. And tinemwe mari yatinayo, I think ina cherry that I think it's around 130 kana $120 andika ndichataura nevakanga vaisa mari iyi pane pavakanga vati ibatsigomo munhu akanga imwe vakanga uya pano but pamunhu yetakazofainda ndeyo munhu yatakazofainda watiti ndobva tachingoti toichengeta mari vakati chichengeta ikaenda pazita imwe project then moisa. So I'm just gonna speak to these ladies vari kuUSA kuti mari yatochiseidwa apa andimaona paproject because obviously panomuka vanotoona malife vanofollowa zvodaro andika igroup of doctors and ndozati vachawedzera. I know kuti vachatowedzera futi pachateerera this nyaya vachawedzera igroup of doctors. So mazimba ari kuAmerica ndeve pano timu redu rekudaro rekuseruko hanzi acontribute £20 mothers. Thank you
you Vicky, thank you Vicky, thank you Vicky, thank you Vicky. Monyora 20 pounds andika 20 pounds yataura na somebody else 20 pounds anyora 20 pounds. I can end of the month we'll see then how much I can send. All right, yeah, there's still time because right now you sure kona ndikasina mari atina mari but kupera kwemwedzi tukwisawo mari chinaizvo tukwisawo mari dzacho kupera kwemwedzi because need right now like now atori napa tosisa kupera kwemwedzi andimona chatotumira yangu ku PayPal kana kuti kuna cheri wacho 30 pounds yangu, right? Saka ndichatovaudzawo zvakare kuti Maria takwisa ikoko and tizoti havaningiri vanotozowedzera. So tinogona kuti maybe tatove kuzvi $600 so kwatave right now tatove kuzvi $600 I think, and tikada kunyatsogara pasi tikakuleti tinogona kuve tatove kuzvi $600 and tika saka tachikuda kuti tisvike pa 1.5 guys, 1.5 and I wish I can help but ndakomera. No, it's okay Farai, it's no, it's ndeye vanhu vanokwanisa kusunungura vanayo, right? Pane mumwe auya ndi bro wangu. Alright, pane mumwe auya kuseruku but ati I will anonymously contribute. Achatumira mari yake, achacontribute saka inyorei pasi hanzi 50 pounds. Andika achasa 50 pounds yake ndi anonymous ati achatumira 50 pounds yake kungotumirwa dzese mari saka kuchaiswa 50 pounds. Please kana makuisa mari idzi anditika mari zamuri kutumira dzese, can you please put a reference yekuti building kana kungoti mucha, munongoti mucha kana kuti building andika kuitira kuti tikurumidze kuzikamwa. Nyorai reference yekuti building kana kuti mucha so that azvisonetswa kuti accountability andika. Thank you dear we 50 pounds, thank you very much, thank you and God bless you andika. Pane 50 pounds dzichaiswa ikoko so tinotenda zvakare ande itione pane vamwe here. Isisimele, I would like to pledge 30 pounds. Okay, I would like to pledge 30 pounds for the family kusakuva but month please send me. Oh wow, thank you 30 pounds. Hey 30 pounds atoda madetails rega ndimpe madetails ekuneswa mari yacho kwacheri maaccount acheri ga ndine mgroup, right? Saka pane dzimwe 30 pounds ilipo. Timuri kuverenga muri kubata here pakamira sei? Copy. All right. Icho. Right, shaita. Daita budget was right 30 pane yangu to my pledge to make 50. Wow! Saka uyu ambengati ndipei ndise $20 pa EcoCash azowedzera hanzi ndakwisa $50. Saka ave kuisa $50. Saka calculate $50 pane UK account eri tigoisa ne real yes nyashaka ya treasurer ka ya treasurer ya cheri ya treasurer. Saka pane $50 ambengati $20 azoisa $50 hanzi ndaita minsi dzangu. Saka pane $50. Wow, thank you guys, mutoita tava mari. Thank you Memeru Mutantiko $100. $20 is now $50. Yes, thank you very much my sister, thank you very much. I'm going to forward your numbers and everything to these admins. And I'm going to forward all your kana vakuzouya andisiri ni maadmin anenge akuzouya vari kuita project iyoyi. Ini changu chiti ndikatongopedza pamari apa ndatopedza tozongoda kunzwa mari zawo kubva kwavari kuti vasvika papi. Inini pamari kana kangobuda ini pangu ndatopedza. Iyo vochifambisa nyaya yavo. Kana vapedza nyaya yavo imba yamira vochitozvituza kuti imba yamira tochizoonawo imba yacho yakamira anditika right. All right, Tobekile. Okay, no, that's fine. And that's fine. Right. Ndakanga matigara nasi kune zvinoshamisa osaka vanhu vanga vaenda kwazvinoshamisa nezvinoera. All right. Yatopera, matopedza. All right. Nori ndeye 300 plus 1,000 rands dollars. $300 ndeye animals. Tine pounds isusu. Hands total so far 800 US. Natasha, wayasoka kuti nemazvere. Wayasoka kuti zvazvire Natasha nyati. Wayasoka kuti Natasha izvo. Ndime uzipa 300 apo tadarika. Pa 300 apo hawa tadarika. Tadarika zviri pa 300 apo. Right, uyu atoisa uyu. Travel blog atoisa 20 pounds yake. Travel blog atoisa kuna cheri 20 pounds yake. Thank you Travel blog. Atoisa 20 pounds yake kuna cheri Travel blog atoisa. Right. Okay, so answer the $800 US. Okay, that's fine. And hey guys,
at least ngatisvike pa1000 tizotsvaga hedu 500 tosvika pa1000 tizotsvaga 500 1000 vanotanga basa tichiotsvaga. All right, uyabva uyanza utransfer 20,000. Oh, thank you my sister, thank you my sister, thank you my sister, thank you my sister. Ati arikuisa 20 pounds next week. Ati arikuisa 20 pounds next week. Arimukona is imari dzitobuda is totochigwina 1.5 izvozvi guys. Totochigwina izvozvi 1.5. Totochigwina 1.5. Pane imwe 20 pounds yaiswa yanziri kuiswa musa 15. Animona yanziri kuiswa musa 15. Right. Saka handei guys. Handei tuone. Tobile 100 rands. Thank you Tobile. Handei tuone guys. Handei tuone. Varungu vangu nasi muri kupiko naive varungu vedu padiaries, team diaries muri piko. Anzi Natasha yatanopinga musamutedzere. All right. Handei tuone guys, handei tuone guys, handei tuone. 150 rands. Thank you Nompilo Ntlane. Thank you Nompilo. Pane 150 rands as well. Thank you Nompilo. Right. Handei tuone. Natasha's calculations are not correct. Okay. All right, Natasha, answer your calculations are not correct. Manje ndatoone confusion pana panzi essay number muzoisa. Andizivi kuti vanhu vacho admin chataura kuti fail wacho haaskisa namba yacho andisiti pari kufamba sei manje. Admin ndemamaisa kanamba yafaili wachona. Because right now hamuna kuisa namba vanokuisa vanisa kupi. Demanga maisa namba vanochokuisa vaisa ndikiri. Vaisa uyu. Maisa namba vanochokuisa vawana kuisa mari yachona. Team SA isai namba. It's 400 something. Charity Moyo 50 pounds. Thank you Charity Moyo. 50 pounds. Thank you Charity Moyo. Thank you my sister. Right. Handei tone. Hanzi tipapotswa. Imari dzatoda kuvakira gogo vamwe gogo nasekuru. Mai nababa vemwe wedu ari pano kuitira kuti vagare ipapo nevana vake ipapo. Toda kuvaka chiturums, chiflat chiturums ipapo. Saka ndozvatoda kuti tiite. Amona, saka tikuda kuti titsvage mari tibatsirewo kuti akwanise kuti adini pavakwe. Amona. Right. Handei tuone guys, handei tuone. Muripo guys, handei tuone. Handei tuone. Mbofodera munini wangu yari kundisava message azoti ndipa live. Ngandipoka $20. Ngandipo $20 ndise pa project. Tiwedzere. Yani mujume. Hezi mfana wangu. Ndipoka $20. Kuse. Ndipoka 20. Ka 20. Alright. Kuse. Thank you. Saka $20 more guys. Edai $20. Edai $20. Edai $20 guys. Team SA EU America. Isai $20 guys. Isai $20. Add more $20 pap. Edai $20. Edai $20 Handei tuone guys. Handei tuone. Ndotla kufonera varungu wangu right. Murungu wangu. Ichi vanhu vangu kasaka ndongofona pandodira. Hanimbonyimwi. $20. Hi my sister. Musandibvunze ndokumbirawo 30 pounds pera kwemwedzi. 30 pounds chete. Pera kwemwedzi 30 pounds chete. No problem. Thank you my sister.
Plus 30 pounds, guys. Thank you. Plus 30 pounds. Plus 30 pounds, guys. Plus 30 pounds. Plus 30 pounds. Nyorai. Hands vanenge va pleasure. Ini vandiri kukumbira vantu zati notouya kawani. Ndoto zati notouya. 30 pounds plus 30 pounds, guys. Nyorai. Plus 30 pounds. Plus 30 pounds. Wakawandisa wafundira kusasa wakawandisa ndikangwafundira izvozvi 2 minutes nenge yakwana asi kuti ndichida kumboti vanhu vavhoroni icho ndanda kutochifonera chauya icho chauya ndanda kutochifonera chabva chauya chika kuinbox icho gaitibvita fona ndanda kutofona chabva chauya choga kuinbox chimukoma changu ichi chabva chauya how much aiwa haisiye mapounds yanoti kudii haisiye mapounds remember kuenda kuzimbabwe emadhola saka chinongoda iripo yoyo icho mamu wamukoma wangu 50 dombi. Thank you my sister. $50 50 dombi from USA. 50 dombi from USA. Hani murukona Team America hoyo. Hatina Martha musatifonere. You are next Martha. 50 dombi andika papera kwemwedzi apa. 50 dombi papera kwemwedzi andika pa America apa. Nyorai guys, nyorai kuti atazokangana nyorai. Inini vantu kufolera ndozati handina need kutosora kudika kuti inotouya anditika hoyo anditika tukane takaenda ande tone guys ande ngativa let's do something nice for them kuvakira chiturums ichocho ngativakire chiturums ichocho vanowana kugara muchiturums zviri nani. It's better than kugara mu one room inoganikwa neketeni kuti mwe family kuseri kweketeni mwe family kuseri kweketeni kana hoteli kwacho munoenda sei naini mumba macho munogarwa munogezwa zvakaoma kungoti ma situations zvawo eupenyu anoona right hanzi team dads batai mafoni siporo kunodzima foni vantu daro nyara rewa udzimi foni hande manamba zenyu sendimese ndinawo kai kusada hangu kutevedza one by one ndichakupindira indandoga kuseri uko ndichakupindira indandega kuseri one by one chitiko chandipoka teka 10 cha ndikandroka 20 cha ingoisa kwacheri ka 10 ubva kuti building ingoisa ka 10 kwacheri ubva ngonyora chi building so you know munozonyara kana ndayo yakusesa kanchawo yakuseri munobva manyara mubva mandi paketi andimaona right handei guys handei levo ndeipi handei tone guys handei nasi vana vanodziva foni kana vambodzimi timu aribodziva vadzivi mafoni timu rangu iri haridzivi mafoni right 5 pounds. Thank you my dear, thank you my sister. 5 pounds. Thank you, we really appreciate. Thank you. 30 pounds. Andakudza ikuti kuseri ndisatinainda ndisatinaindako kuti ndiri kuuya vakuuya vega 30 pounds. Tine 5 pounds tine 30 pounds akati ndinedzwa zita akatigarire kuseri anomaona yeah. Right. Kandibve ndatoningirira ndaseka zvangu anzi musandide kama ndatoisangu 30 yangu chirega yagara matouya zvakaoma right handeitone guys handeitone let's go for it tikumbototora ma screenshots kakunoku tikumbotora ma screenshots kuitira kana ndoitevera ndouyeko kana ndouye auya atobhadharawo right uyo right. Oh, hanzi na my sister ndafonera para pachindokumbura 30 pounds hanzi make it 50 pounds icho adandakuza dai ziri varungu mosvora kwanzi gwandikumbira 30 pounds make it 50 pounds not 30 pounds saka edai panoti 30 pounds apa edai 20 pounds to make it 50 pounds. Bless you my sister, bless you. Saka hanzi 50 pounds hanzi 50 pounds. Hey,
zvandakaitirwa namai sister ivavamira ndibokudza zvandakaitirwa namai sister. My sister vaniti andei my sister kune imwe shop, so vandiendesa kune imwe shop vaniti tasvika kune shop inonzi Didi inonzi mheni ukoko kumashopu enyaya taenda kumashopu kanotengesa zvemukicheni meme zvikanzi tenga keteni handimona tora maketeni aunoda dandawana kusikwa neketeni riya reblack rebrown and cream zvikaitira maketeni aunoda tachusa maketeni tatora maketeni aya tosvika kuma80 pounds uko vabhadhara vandisira tasvika kumba nemaketeni aya takuda kumezha maketeni aya madiki guys ari kuperera pahalfway zvikanzi indatosiya receipt iyi nemaketeni muzonochinja ndazoenda ndachida nochinja maketeni aya guys ndaona kuti hamuna mameasurements ava ndakachindipei iyoyo maitu iyoyo ndikati chindipai mari kwenda ndikatoda kuchipuwa mari zveni hangu ndochiona mari ndoshandisei ndakoziva kuti mandozozigwa maakaundi ndikati ndakuzozera maakaundi mari guys akazozigwa kuna wakoma kukondo wakaenda mari yapa ndakatoti abo ndikabva pana pakadzozigwa mari ndombopfuura zvamwe nepachii pawendisi bag up ndonotenga bega rangu nemachipsi nedhiringi chidla ndichida kumba semugwere kudai ndakabvamo ndakasvava guys kwai mari tadzosera maakaundi guys zvakaoma but anyway ndisisi vangu ivavo saka paiswa 50 pounds iyoyo inonzi Daniel miso amene iyoyo guys ndakapinda ndakasvika ndakagadzira kati andikava pandopfuura nepawendisi apo ndochibheka rangu nemachipsi semugwere ndakasvava kwai tikudzosera maakaundi yakatodzisimba guys zvakaoma but anyway handeitoni guys handeitoni akadzosegwa marashako wake wenda Francis kaini ndakapererwa inafuka topiwa keshi South Africa unopiwa keshi yako buya kati unopiwa keshi chikaita put it back into the account zvakaoma so guys handeitoni ndakatorongera zveprimrose kati 11 pounds ndofura nepabhegi apo pawendisi apo kwani zvakaoma hande guys handeitoni tine 50 zvinonyarira handikwanire natasha ndisiye ndakatorodzera kandikati mugwere ndosvika zvanotenga ndosvika ndotonomwa mapirisi angu ndozvivatira ndakabva ko ndichisvebaira kuti svebe sembwa isina muswe guys yaiswanisa segwa kuwake kuya ndikati naye mwari ine zvakaoma ano South Africa unotopiwa keshi kudai alright guys handeitone guys handei at least tikangowana ka100 tobva tambomira tozokontinue do next time ka100 asi ndakazvitoa mclicks ndakarwadziwa handei thank you Lisa for pushing handeitone let's go guys handeitone hatiwaneka maka extra 100 handeitone hatiwaneka maka extra 100 handeitone guys handeitone isu ndisata zvokupemherana hedu kuti tivakirane musha vamwe pekugara dei wiki neranga ari panotenga mota achipa munhu 150,000 US dollars guys isi tichi kutotatarika kutsvaka 1,000.5 munoona life is not fair guys life haisi fair so but anyway ndo zviripo zvakaoma handei guys handei guys thank you Hennessy Inze thank you very much thank you very much iri kuiswa kuna treasure pana patina treasure wedu anobata mari cheri timu ndokumbura kuti muise kama mupinde madetails achere kutreasure mina ndoma uyu here miraitoni tinduma wana here ndi padhuze ndise ndimapine zvakandiomera right madetails I don't know kuti right ndamaisa madetails ayo Hennessy ndabva ndapina ndamaisa thank you very much ndamaiswa ndamapinda madetails I've pinned the details ndapisa madetails acho ndikamapina ndapina madetails right handei guys handei one more 50 kamika 50 kanga vika 10 20 30 to make it 50 tombogumira tozokontinya futi inokwana
hanzi ini ndikangonyora 1000 ndongoiwo futi mbinga yefika zviti aiwa Natasha iza zvokutamba tichidaro aiwa zvokutamba tichidaro izvi asi zvokutamba tichidaro my sister we don't do that asi zvokutamba tichidaro okay uyatoyanzi ndokumbira account number all right but ndiye atanobvisa 5 pounds yake saka ndamupa ko EkuSA ari kuiswa pana admin wekuSA ari kuiswa pana admin wekuSA saka usati vaisa namba yake kuti tizoti namba yacho ndeipi muri kuona so Sharon Tongodzi how are you right and tione guys ane 30 ane 20 tozoti yakwana 50 tozozviona mwe musi asi tachova kazvanasi tinenge tachova anditika tinenge tachova and tione guys varipo here guys hanzo ko SA show inbox you all right varipo here guys team SA ka 500 rand ka 300 rand pana papa we declare mbinga guys we declare prosperity and riches here pano hapana fango kuita murombo pana pafango kuita munhu anofanwa kudya from kuvapfumi mafufu no guys no pano pa diaries pana pafango kuita munhu anopema zvokupema tofanwa kupemberana pachedu tichibatsira vamwe vanhu kwete zvokupema kana kudya mafufu evamwe no we declare riches here we declare prosperity here we speak money here we speak life here we speak healthy here animona tinopupura nemurombo ndicho tinopupura pano pasoneka chaitika usafufuka kuti ndiri murombo handina mari unayo you are rich because your father is rich anditi wazviona tembi apa iwe unenge uchiti wagona andiwana hai ruka chende long time indeed how are you we speak we declare riches here we're not poor we are rich because our father that we believe in, that we pray to, is the owner of silver and gold. Therefore, if your dad owns a house and he dies today, you immediately inherit the house. So we inherit whatever possessions that our father has. We are the owners of silver and gold. Dead, Mario, dead, Tinayo. We might not have it in Mawoko, but in the spiritual realm we have it. Tinayo Mario. We have the money. And musapupure urombe, musapupure kushaya. Musapupure kupema kuti nini akude musapupure zvinhu zvakadaro tiri vakundi we are more than conquerors through Christ saka andi dzimba dzababa vangu imba yababa vangu ine dzimba dzakawanda dzekugara imba yababa vangu izere mari tinayo mari saka zvinoita iyo project inotoita nezita raJesu Satani achida asingadi mweya kumusha ikoko ichida isingadi inotobudirira panotovakwa tinototaura kuvaka kweproject iyo 2 rooms idzodzo nekitchen iyo yakachida kuvakwa zvinotoita we don't have mari right now maoko but iriko and it's going to happen for it shall not be otherwise it's going to happen whoever sowed a seeder whoever seeded today as I am closing as I want to go ayisa 5 cents yake towards this project ayisa 50 pounds yake ayisa 10 pounds yake ayisa chaisa I declare and decree that whatever you have been praying for, it shall happen. You shall receive. Whatever that you have been asking God for, whatever favor that you want from God, whatever blessing that you want from God, those tears that you cry every night, God should wipe those tears away. I declare, I was given authority and power to declare this. I have the authority and power, not in the so I am declaring, because the power I have, if I have the power to stamp on top of snakes and scorpions, guys, receive in the name of Jesus. I so wish one day, testimony, musaenda okuseri mumboti tiri pano kuti munoza takambosida noti munozoenda onda awani ndakazombosida 50 chirandi yangu handimona zvandakaenda mata Mwari vakandizara simeni ndida kutenda sonda umbouya pajekerera apa patiri chita live umboti aiwa imboti stable live ndangofona kuti ndimbotenda andika nokuti ndimwari vanoona zvakati kuita izvi it's not our money, it's not my money. I don't even know these people, I don't even know this family. We are just doing it to a total stranger. Handimona whether mangwana azotishaudha let's patisha Jake. Ndikukora mamsora whether azotishaudha azotipandukira azotituka izvinoitika but kuna Mwari pedu tapedza.
kuna Mwari is going to take takatopedza. Hanimona. Saka when you are uchisa mari yoyo, nyora kuti pa reference is a building. Pa reference is a building. Hanimona. Pa reference is a building. So ndikungora machingotsaura kuti munamato ngazviitwe zvamaisira mari yoyi kune mhuri yamusingazivi yoyi tesatizivi. Mwari vapindire. Mwari vapindire. Ende zviitike. Nokuti hazvingaende nekumwe. Zvinofanira kutoenda sezvamuri kuda imimi. Inipa kuda declare ndesa stamp D. Hanzi chasungwa pano pasi nekudenga chasungwa. Indasunga nekudenga zvasungwa. Handichika. So guys, ndakuenda. If you feel like you still want to contribute later, my details South Africa, kune South Africa ariko, munongo bata South Africa. If you uri mu UK, munongo, you know where to send, take your money to. If you are outside, my paper la iskwa, you know where to send your money. Handichika. Let the project roll. Gatite it ntipedza handichika. We are not doing it for ourselves. We are doing it for God. And the hidden blessings that we are trying to unlock. And giving is for your own good. As long as personal mari abiwa. And do shamaunga nizamari any UK bank account and PayPal. Yes, UK in a bank in a fiscal account yacho. Then there is account yacho yeku UK. Unless account yacho yeku UK fiscal. Let me try to stay with it. Shiri kwanza kuisa wewe. Musambonye pero hakuna mnakambovimba na mwara kanyadziswa. Iyo ndaisa. Hakuna mnakambovimba na mwara kanyadziswa. Enda hakuna munhu akambo dai svika ndani pamwe. Hakuna. Inema, if you trust in God, it will happen. If you trust in God as you want, as you wish. Zvinoita sema fani tichitaura kudai so because our faith and zvinotaurwa the most nemuipi. And zvinoitwa nemuipi zvinobva zvaitwa futi nemunhu ari if zvobva zvitaurwa azviitiki ndo zvinotoitika manje izvozvo ndo zvinotoitika ende muchaona kuti zvinotoitika because in your eyes I'm not in your eyes I'm the apple of the eyes of God. In the eyes of God ndiritori kumberi kokumberi mufunge. Saka guys, Mwari wakuitai zvakanaka. Me I'm going and you will meet again kana ndave off and then we can continue. Anditika, thank you padoko day iko padoko gizidare piro padoko right. Saka ndakwenda guys, so batsana Mwari wakuitai zvakanaka. Thank you for all vastretcha maoko avo kuti tibatsire mucha uyu nemnambuya ava nasekuru ava nevana ava ende vaya vati vane contacts ekuti anokwanisa nursing mwana uyu kana kupolisi. Please mundi nini number dzeko yechikoro che nursing cheuyawo kuZambia guys. Ndifuna kudzitsvaga namba dziya tomubayirira papa kana zvichiita. Anditika Mwari wakuitai zvakanaka guys. Anditika murarabo.